Hello. Hi guys, hello guys, how are you guys? Mori say guys, Masquera say guys, Masquera say Sunday. Chingoskai 250 Shane, Sunday nas. Varakum yolo ku stay out. Variku sleep in. Variku sleep in. Variku sleep in. Yay, Masquera say Kvaskana. Thank you, Biula, Caro, hello. Tadere Ranyarai, how are you? Oh, Bettina Makanaka, Jiri say, Julie, Valentine, Nyasha, yes. Hey, Valley, SA, beautiful as always. Thank you. Priska Chikwanda, how are you? Eunice Achiworo Harisma, how are you? Baseba Minwangu. Nobe, okay. Noe Nkanta, how are you? Tarrant, how are you? Daddy, how are you? Gladys, Jiri say, Vamunetsi, how are you? Rosimo Atsi, Jiri say, Neva Munetsi, Mudakurora Rini, Vamunetsi, Chiro Resh to your Shukunchato. Neva Munetsi. Mkuba mo boys. Chiro Resh, name to your coach, Lama cake and name to Amskulari Pemberegba. I'm blue Pemberegba name. To don't hear Pembere out, she for me come to do my diaries go. Naita hangu tamirira kuti mchichata amusikuda muri kumbotembe check. Ne guys, amusikuda kuti nkova moboys arore. Guys. Amusikuda tinde ku kitchen party tikuenda kumchato. Thankful Madziwanyika, how are you? Nyasha zviri say Kathleen Wawe, how are you? Kana kuti guys zvachaitaka pana mukova moboysika. Ndichaita line re beautiful ladies moya mchipareda muchita modeling pana pandakagara pana panchikonai muchitenderera muchitendeuka muita live muri pana pamutendeuka tona kumasure mutendeuka tona kumberi mutobvunza mubvunzo tona IQ yenyu kuti yakamira sei andika mukaita 6 mukova moboys uchusa ipapo hamuzvioni moita contest kani muzati vari mashova here vanoitigwa contest moita contest then tochuza kutenderera tona chivakashure utendera kumberi tona face yako beauty tona kuti haufa zvese then tozobvunza mubvunzo IQ tona kuti haufa handiti uzochuzaka toitira vedu futi zvakara imi vari pano padiaries munogara ndingotinetsa kuseri makaungana mutoti simeli hatiitei zvemodeling imi varume muyai panapa imi mouya makagara tichiona vasikana chimodheli apa muchiti ndoda usho ngatiuyewo different concept naye asikana ndi muri kuda varume mumodhela apa ndokuedhai mumodhela mutendeuka mumodhela mudai varume kuti indada usho kuti muningiriri kana kudhisapoinda todhila naye zvakare isusu panapa Samantha zviri sei iwe ikwana bhila sho tinouya mochuza vanouya nabhila kwanzi kana vasati vawana vasiye vambochuza kozodokunisa kwana nokuti maybe vari kutamba vari kutsvagwa ku wrong places pamwe vari kutsvagwa kunhu kusiriko munenge muchisiya kavamwe muchiti ava vaite vanenge vatori ivo chavo vamawife material probably angada tingovabatsira kuti kutsvagwe the right direction kwanzi namiruka ngavauye kuno kudurban kwaiti vagara mukova moboys kwaiti vanogona kungokusurprise vakasvika kudurban unogona kungovaona vaveko anoona kwa moboys vanoteera vanofamba azipa aiki Caroline kwanzi paIQ apa ndopanodonhera vakawanda paIQ kuti kudaro ivo vanhu vakangwara madiaries vakangwara panapa pana munhu akavata pano vanhu vakati changamu kwanzi modeling haibudi zvipoko zvikasikirinishota tinova iwai nyaya yezvipoko vanhu ndozvinangana basa zviya anyway haisi nyaya iyoyo hazvana basa zvezviya right
maswera seko guys, chekutanga regai nditi aiwa maswera sei, I hope nhasi maswera zvakanaka. Anditika hanzi I've had a crush on more boys since 2006. Zvikanzi same but he has seen too much. Saka pana mili poita neshumba, iwe neshumba uri mujobheki umu unotedza kusvikira munhu sei? Iwe neshumba nechiro nechinanga uri mujobheki umu unotedza kusvikira munhu sei? Ende ndakakuona ka wakarongeka wakabatana, hausi munhu anoshoreka, uri munhu ari bho, haushoreki. Unongofunga kungozvidzora chete pakutaipa apa because muroko rako rinombotaipa munhu kuti unombozvibvunza kuti wamana so animaona asi uri munhu bho. Svikirai vanhu guys, kana maita macrash kune vanhu munoona kuti vanhu vari single guys, svikirai munhu, haikona kutedza kusvikira munhu muchirega kusvikira vanhu paita two madiaries who are declaring their love on more boys munetsi. Andika paita mili pakaita nechiro nechinanga handisi maona pa2 ipapa pangashayikwa guys, one unotopinda panyanga ende vase vari tu ava IQ yavo bho. Ndovaziva zveni IQ yavo bho. Utoona munhu akatonyora kutonyatsoona kuti hai kachikoro karimo, achitaura unyatsa kuti kachikoro karimo kungovhiringikawo zvakewo asi chikoro chirimo. Kwanzi musvikire paofisi nhai Cleopatra kungoti sedu tachembera tine zvidhara zvedu. Unofunga kuti idei kuti mazivano cheko ndiri singu ndaona munhu wandinoda. Nhaiwe Cleopatra ndine crash naye ndosora ndichimirira kuti handi approach varume vari vashima kudai nemachagira muri kuita varume naimi mosora ndichi kwanzi ndomirira kuti approach hakuoni indoti makadii guys. Mina ndikuti kutadza zvamunoita saka svika ndakanganisika nyaya yangu zvinhu zvadadosa unonyatsosvika panzvimbo kuti makadiko ndinhangu muri seiko ngoma moboys muri sei pakanaka muri seiko ngoma moboys how are you ngoma moboys how are you uchitambirira handimaona handi kutaura navo chiro vamako kudai opota zvitenderera futi guys uchitenderera vanyatsa kukuona handimaona vanyatsa kukuona hai vanopedzera vasashoko guys vachinavasikai saka vanopedzera rasvika handimaona kuti amai muri sei, amai munoderedza musikaini handimaona zvezvekusara muchingonyara muri kuzvikona ko muchingonyara kuona vana handsome dude vana moboys muchirega kungotora mutedza mutoregwa apa nevamwe vanhu muchitedza kungo madiaries moboys munhu wepano handimaona munhu wepano is just that ine conflict of interest panyaya dzegraft chete but munhu wepano handimaona muchitenderera muchididi handimaona muchigadzisa nyaya zvinotofamba guys. Kamirira kuti ashandiona anokuona kupi makawandisa kudai handimaona dedi gidai kuna plane kuna plane koko kusasu muchita sanga mukunda kuna fresh and frozen. Kunomira babi uko vachitengesa muriwo uko kunomira babi royo ndo plane akawandisa akazara mbochirowe pachilaini ipo paya munotarisa muchangomaona sharp handimaona saka ndimazviona ka muchiona vanhu muchirega kuactira vanhu moga muchirega hanzi I love him too but madhuwe uyo aritopotraya ulove yake kwanzi neniwo zvino zvamawanda muchida munhu wani saka apa let the best person win. Kelvin wakarorerewe Kelvin ndiye umwe wedu kawe panapa Kelvin chirakanza atofa tutinda kunoclaima body yake kuti matikwafa Kelvin Jova munhu wedu handimaona tauya kuzoona Twitter saine botinze kumusha munhu wedu wepano she is always here. Kelvin trust shereni Charles Maramba anouya pana paserek but unombozorashika vanhu zvinhu kumwe kwaunozombomuona wachikomenda zvimwe zvinhu umbozosheya kuti ko haufa handimaona pati vanhu vepana ndoti vazane musora nimukona vana Crispin vanhu vepano handimaona timu repana pa indo yazotoriziva boys dzepanapa ndotoriketa handimaona saka imimi boys repana it's 2023 unoyu munofa kuti murore muchat handimaona you have to get married and wed this year handimaona so that chite muchato isusu pano padiaries muchato wakabudira nai guys taurai chokwadi muchato wakabudira pano guys haticontribute rema 100 apa kuti simudze muchato tiri vangani pano tinosumudza muchato pano apa guys nokuti patiko chinhu chakanaka why not panenge patiko chinhu chakanaka
Hani majuona. Hands na Kelvin, I'm still young, moms. Kelvin, how old are you? Because I'm don't go chukona pano barasa na bozo to nema kone mangani. Unema kone mangani Kelvin. Chiri mwana ukuchikoro ere urikuite. I have to know kuti uri kupi urikuita nezve Kelvin. You have to come to my WhatsApp and we talk mwanangu antika toziva kuti uri papi how far uri papi. Uti uri mwana wepano. You are always here. Utori mwana wepana. Anomaona. Right. Guys, nyaya gatimbopinda panyanda yana inyaya serious. Asikuti mimi makundikanganisa manje ndikumbotara zvana mo boys. Anomaona. Mchida kuti ndikupe ichi, ndikupe ma tips ekuti Charity Gwirise, how are you love? How are you dear? Anzi 500 rand chai. Ndei 500 rand. Saka inzwai munzwe guys nyanda uya nayo. Nasisanda ndinoda kuti timboyasa kutaurana guys muri kunyatso kuona kanzi imboisa na one top imboisa ina bandifone imbomira one top iko zvine zvitu kumboita chi iro star rako kwai one top by the way ikitukura mboita zvinhu zvesande mira tuzokana takuita izvo chakueda tine nyaya iri kupisa nemusi Tuesday guys, don't be left out. Pane munhu akandifonera akati ndatadza kupinda pashow yemujolo ishi handitika inini yangu nyaya ndinoda show yangu ndoga. Saka ndakati ngatite Tuesday because mangwana manje ndinenge ndiri busy. Handitika ndine masisters angu akabva ku America uko. Akanga aenda ku Zimbabwe saka vauya ne South Africa chindiona vepano pa diaries muone love yacho. Zvandokudzai kuti vanhu vane rudo mwana. Saka vanga vaenda ku Zimbabwe vakudzokera kulanda ku America. Handitika saka vatoti vakatotenga matiketi ati vanokwirira kuno. Handitika saka SIS MELLY azviiti tinofanira kuswera nemi mangwana ese. Handitika then Tuesday tichinda imuchidzokera. Saka handina choice. Handitika vatokwira ndege manje ndofanira kulenda in 15 minutes or so kuuya. Anomaona vachinda saka ndingagodi ndiri munhu wevanhu kutoinda. Zvikanzi takauya nemapresence enyu wobva takakuvigirai. Handika start amboenda nawo kuti adzoka nawo kuno kuti mutore chi plus anenge achida order dzavo dzemafuta ndiwo ari kubikwa nemusikana pasirapa mafuta ayo. Saka ndingagodi. Anomaona dzina madzimai makachena nhasi. Madzimai nyaya yekuchena indochena ini madzimai handitobvomiriri kuudziwa kana kunominetwa. Indopfeka indochena ndogeza ndopfeka indochena ini asi thank you ako for the compliment. Ndinochena kungoti maybe aunyanza kunditarisa plus ndikona kwanondowana musuwo ndisina kupfeka wig kana ndisina kudini zvozvo but ndochena chaikuchaiko. Kuchena chaikuchaiko aiwa ndinonyatso zvitemba ndiudzikwi ndochena. Saka nyaya ndauya nayo nhasi kudai ndekudai so guys. Munoziva kuti maona zvakawanda ndasendapedza kukudza nyaya yemusikana uyu wemukadzi usati apinda panyaya nhasi. Saka akatada show yake ega. Zvikanzi inini ndiri mbavha ndowedhi rakashandisa dataura zvaakataura. Inini ndiri mukadzi ndiri mbavha. Saka ndoda kutaura nyaya yangu matangira zvakaita nekuti ndakazobasei. Ndikati mbavha saka indifunga dzampa akati mbavha dzakamhanyira kumbavha idzi dzemutaundi zvemagafa. Ndikati unoba kupi uchibei? Kati mbavha zvauya. Zvikanzi SIS MELLY inini ndiri kuti ndiri mbavha yevarume. Anomaona mbavha yevarume vevanhu vavo. Nditori mbavha asi I've got a huge story to tell. Saka nezuro aida totipinde but nezuro takakundikana ndimunoona kuti takazokundikana kuti tipinde nesuro. Anomaona saka takati nemusi Tuesday. Saka ini story ndikuiziva inopisa asi ndoda kuti mungozoiwawo tose. Andika ngakudzai haizonakidzi muwe mbavha iyi ichitaura. Anomaona right. Saka pane zvakawanda ende chimwe chandoda kufarira nekutenda nhasi chekuti baba namai Denzel guys vadzokerana. Saka ina ndiziva vanhu vese vanga muchitoreraisa mai Denzel muchivabhula muchinyora pamabhazi kuti mai Denzi matisheti anga ava namai Denzel muchaita sei guys nekuti baba namai Denzel vadzokerana. Baba Denzel vakanokumbira regerero varume togara chikudzai kuti ndozvinoita dzimba kana vakadzi vachinge vahura ava ndika munopfugama monamata mobvunza Mwari wisdom. Handika moenda kunokumbira regerero kuvakadzi. Handika moudza kuti sorry mudzimai wangu. Handika ndakakubata paya usazvipame. Handika mukadzi next time haachazohuri futi kana ukamunamatira ukamuudza kuti usazozvipame ndakuregerera. Iwai audio yamai Denzel baba Denzel achiregerera. Hello. Volume name. Ibattery oda kupera. Ese battery. Volume yakawandisa. Tadzikisa kusvika pa 0 chaipo papesera chazasite. Asi kuti ukukai.
Battery not ahora. It's okay. I'm chumbo na sebo njui. Speaker wait. Chakuda ngochi. Chakuda ngochi speaker ichi. First time ila Black Friday kashisha kachipoko. Daru tete fitness hotai tigade. Hello. We have budget. Hello. For this, there's just as volume yavishuka pasasi one. Guys, ndikutadza ina minute zviri kufamba sei. Mira ndishandise phone yachona. Mira ndishandise. Guys, musagwadzi wena nevanhu vanenge vatukwa masi vanenge vachitukira munhu kuri mu street mukuwa. Munhu anenge akambopostegwa nyaya yake pana pane vanhu vake oda kupedza chingoti. Titishandise ifoni. Hello. Masha. Daru tete fitness hotai tigade. Alright. Idi apri sagati tigade. Alright. Sabo saa mwenyana kuti do story chi. Alright, bo. Saka mtata marmangwa mafuti maino ndo chora didi. Alright. Yapo. Tuende kitauro pasta. Alright, mkameta kunda phone yangu kana waweko. Yaka bajaka simu katachi. No kasirisa kuweka simu kase. Ndakaito ndandiri babasa. No kasirisa. Alright. Alright. Mama waere babajenzi namaidenzi vavazwa babajenzi namaidenzi uya anotituka muroti mukati muno kutataura kuti regererai vakadzi venyu kana vahura anenge akahurigwa chete uyu atuka uyu anenge akahurigwa chete uyu ari kundituka mucomment section wagwadzi nokuti tataura mazviwa handiti kandi kuzamba kunyatsokuwa manje apa pari kunetsa kuti ndoita sei ndiitirozve ndinyatsoti munyatsokuwa kudze ruregerero ruzere guys ruregerero ruzere. Iyo chakafa ichi chinenge chakafa ichi kadzira chinhu ichi kaiti gadzirigwe. Guys, maidens vadzokera kumba kwavo. Guys, maidens vadzokera kumba kwavo. Vadzokera kumba kwavo maidens. Saka handiziva vakanga vanyora pamabhazi muchadini. Vanganyora pamabhazi muchaita sei pamabhazi pachii mozoita sei nokuti maidens vatonyengererwa nabadens kwaidzokai kumba chatotumira mari yebhasi. Handa kuzenga maidens ndakakuzenga ndaifanwa kunge takauya navo palife ka maidens vakaenda kuvanga vaenda kumusha. Animaona ndoko vanga vaisiwa kumushoko. Vamwe vanga vorevawo nhema nhasi kwanzi vakaningirira maidens vamwe vakarwa nabhodhi wavo vakazviuraya vanhu vachira ndivakati maidens variko one day kana zvazopera vachida kuuya sati vangazoda havo kuuya vachizvitaura kana zvapera kudai. Animaona saka ndifunga vane haisiri when you Edoche don't take. Hello. Hello? David. Masha. Daru tete fitness hotai tigade. Alright. stress nezvakaitika. Idi apri sagati tigade. Alright. Sabo saa mwenyana kuti do story chi. Alright, bo. Saka mtata marmangwa mafuti maino ndo chora didi. Alright. Yapo. Tuende kitauro pasta. Alright, mkameta kunda phone yangu kana waweko. Yaka bajaka simu katachi. No kasirisa kuweka simu kase. Ndakaito ndandiri babasa. No kasirisa. Alright. Alright. Saka dzivavira hadzipindigwi guys, dzivavira hadzipindigwi mugare mazviziva. Dzivavira hadzipindigwi guys. Maidens adzokera kumba kwavo handiti mazviona. Maidens kana madzokera kumba kwenyu please go and be a good wife. Handitika go and be a good wife kana madzokera kumba kwenyu munoita mukadzi akanaka chisiyana nezvechiureshi.
handitika imi varume vese vari kuhurigwa nevakadzi kudzimba uku please regererai vakadzi venyu. Satani anongopfeka vanhu zvinowanikwa zvinhu izvi hanimaona zvinowanikwa miedzi inenge yangovabata hanimaona saka varegererei pfugamai pasi mutaure naMwari ishi kwete iyoyo ishi mutaure naMwari isa yakadai mutaure naMwari handitika musiyane nekuti munoramba vakadzi venyu muchikanganisa vakadzi venyu munopfugama pasi monamata right. Handei panyaya yanhasi atoda kuti titaure ndizvenyaya yanhasi. Vari kufona ndiani kwa? Hello ndiri palive ndiani antimaona but nyaya yatauya nayo nhasi regai taure nyaya yatauya nayo nhasi tozati inyaya isingadiwi nevakawanda asi tifanwa kupota tichiyeuchidzana nditika tifanwa kupota tichiyeuchidzana tichionesana nditika guys munoziva kuti makamboona kune vanodhiraivha mota even vasingadhiraivhi mota mukasvika pamarobots paya anditika pane stop sign anditi pane stop sign poita robot red robot kana kuti green robot anditi kana kuti poita anoudza sign inotaura kuti iwowe tsoka pedestrian robot ravhura chifamba andimozvisiva. Stop sign inotokuudza kuti mira unotomira kuti nzi kana pari pastop sign hauindi andika kusvikira robot razovhura ita green anti rakuti chifamba uyendi anditika saka ndozvanachida kuti tionesane muzuva ranhasi guys seeing kuti vakadzi vakawanda vari kutambura vari kuchema vakadzi vakawanda vane zvakawanda zvavakusangana nazvo mukati muupenyu and let me say vakadzi because varume vashoma vanouya panapa vachitaura kuti ndazodai asi vakadzi everyday nyaya dzatinoposta munodziona kune vamwe vakatoremeka kusvika kushaya pekuziva kuti voita sei hanimaona kutoshaya kuziva kuti ndodyei kutoziva kuti ndoenda kubasa nechii hanimaona hamene kuti kuvarume zvinenge zviriko here zvinhu zvakadaro asi kuvakadzi muri kuzviona pano guys munachikumbira mari ye20 rand chaiyo yokuti akwire taxi aende handika nenyaya yekuti kune zvakawanda zvinenge zvikati muupenyu womunhu takaita live kusara nezuro panapa makaona mumwe makapedzisira tichemera achema nekuda kwezvinhu zvari kusangana nazvo andimaona kati muupenyu wake she's not the only one handiti vakawanda vamwe vari panapa vari kusangana nezvinhu zvakadaro is just that kuti isusu sevanhu tenge singazivi vamwe they are not comfortable kuti vasheye handika vamwe they are not comfortable kuti vataure zvinhu zvavo and umwe ndiye anoti ndifiri mukati andika let me just share ndinzwa kuti amount kudi zvibude mandiri anditi so me should I say paupenyu hwedu guys vanhu vese tinosangana nema challenges nema problems akawanda anditika tese kungoti chezvandataura kuti kumwe anosvika pakuona kuti ina ndigoni kuchengeta chinhu ichi ndikachengeta chinhu ndipa stress ndikadona ndikafa pipi inogona ndogona kuti pipi ndiri mwana mudiki andika hazvichina kuti mukuru kana kuti mudiki munhu wese guys at some point challenges unayo unogona kunge uine mari yakawanda kuti unodya chaunoda nguva yaunoda unoorder chaunoda nguva yaunoda unotenga online chaunoda nguva yaunoda asi there is something that is happening in your life mune kumuka kusagutsikana mune rimwe gap riri mukati muupenyu wako there's a void in your life that needs to be filled but you don't know how to fill it panogona kuti chero ukada kudya une mari yacho iyo ukatenga chikafu chinoda kudya kudai hachipindi because the moment something comes back ukatanga kufunga nezvacho unobva kutoperegwa kudai kutoguta chikafu chinobva unobva watonzwa kuguta handimaona because pane dambudziko rimwe rinenge richitorimo handimaona mukati muupenyu hwako handimaona rasingakwanisi kuti maybe usheye kana kuti unotya kuti ndosheya kunani vamwe vanotya the fear of judgment and people talks what they want they talk what they want every time vanhu vanojaja asi ndosaka ndakuigirai mifananidzo miviri stop sign negreen robot stop sign ired handiti unotomira panovhurira robot roita green unofamba handiti uchitopinda nemota yako ndodhiraivha achidarika saka vakawanda venyu ndaidango kuti ndikokukurudzirai kuti munoziva kuti chika handika is just a setback yamuri kusangana nayo isetback vadikani kune mumwe akatifonera nezvinoma SIS MELLY ndafunga kufudza upenyu hwangu handika aita kuti ndizofunga zvokuita life iyi ndakamubvunza makore handika tikutaura about 54 year old woman handika munhu mukuru akataura kuti ndakufunga kuti zviri nandizvifudze because ane maproblems ake wandisingakwanisi kutaura pano because handina kunge ndanzi mutauri handimaona ndikati vakoma I tried kutaura utried kudi but sometimes kana uchitaura nemunhu ari musession panguva iyoyo anenge achida kuti usataure maybe ungoteerera achitaura handika achichema iwe uchingoteerera kudai you don't even have to say a word
zvaiitika nesuro. Ushoko rokuti tanga kumudza taura iti zvinhu zvari kunditaurira izvi ndotangira papi kuti nditaure naye ndimudzi. Sometimes zosvika pakushaya kuti ndotangira papi. SIS MELLY, I came to my story ku inbox. Tari Clarice ndinokumbira kuti Tari ndokumbira kuti nyaya unzai ku WhatsApp ku inbox kuno managed nema admin. Saka ndingazoudzi nguve kuti imboenda imuda vanenge vane mabasa avo. Nyaya yako kuti kurimidze kupostwa fast, please bring it to my WhatsApp. Ukauya WhatsApp nditoposta same time mutoripo papo pandotoivhura nekutoposta. Bring it to my WhatsApp. Andimaona. Right. Saka vazhinji venyu right now muri pa stop sign. Andika you are not denied of whatever that you want in life. Andika it's just a setback. Setback guys zvinozovhurira pamberi apo kuti uende. Ndochino setback. Setback azvirevi kuti tukunzwa ngikiri yako unoisuku. Setback azvirevi kuti warambidzwa zvachose kuti uchindira mberi nelife yako ndopatoguma life yako. No. Zvinhu zvangomira panguva inoi uri pa stop sign. Andika rinovhura robot wendera mberi noupenyu hwako. Problem yatinayo ndekuti sometimes tinoleka patience guys. Tikaita dambudziko right now we want it kuti instant answer, immediate answer iwe ipapo, of which paupenyu hazvishandisa izvozvo. Handimaona hazvishandisa izvozvo. Imagine kuti right now nyika yese pasi rese vanhu vangani vari pa stop sign right now. Vanhu vangani vari pa stop sign kana riri line. Ari kumberi ndiani, ari pakati ndiani, ari pekupedzisira ndiani, pada uri pekupedzisira, pada uri kudhuze nekumasure, pada uri pakati, hausati wasvika kunzi robot rako rivhurike. Asi I guarantee you this guys, hakuna chinonzi ucharamba uri pauri ipapo. Hakuna zvinhu zvakadaro. And whatever that you are going through right now, guys, taking your life away is never an answer. Ndoda kuti muzive kuti ingori setback yauri kusangana nayo. Hapana charambirwa. Handimaona. Vazhinji kutadza kuenderera mberi zvinhu zvenyu zvikunyatsoramba kuti zvifambe wakamira pa stop sign. Vamwe robot rakavhura kudhara kuti ufambe, but uri kutadza kuti uvhure. Ukutadza kuti ufambe uende because of vanhu vakakusurrounda. Guys, tine vamwe vanhu who are surrounding us, who are just within us. Vekuti they will try and stop kuti ufambe robot ravhura kuti uende ku green robot. Vanoda kutsikirira kuti urambe wakamira pa red robot ipapo. Kukuvharidzira kuti haufambe hauende. Guys, nhasi toda kungotaura nemi madiaries pano anditi ngatimboitai nhasi tizori kuti umbotarisa vanhu vakakutenderedza, timbotarisa vanhu vakakuunganira, vanhu vaunotaura nyaya dzako anditika, vanhu vaunoswera kuita pay attention to kuti vanhu vakaita sei. Vazhinji venyu robot rakavhura. You are supposed to be there in the green light. You are supposed to walk going into that green light. Antika hausati wapinda because vari kukutsikirira, vari kutsika musoro kuti ramba uri pasi hauende uko. Why? Because sometimes we share to the wrong people. And we share our plans to the wrong people. We share our ideas to the wrong people. We speak to the wrong people. The people that we call friends antika are wrong people. The people that we call relatives antika are wrong people. Natuna nimbokuudzai guys. Dzidzai kuchengeta zvinhu zvenyu close to your chest. Keep whatever that you are planning close to your chest. Be it yama yako yaunoda chaiko chaiko. Antika munoziva sei inoti zino irema rinosekerera newasingadi. Vazhinji vedu ndivana zino irema vakatikomberedza. Unomuudza kuti shuwa chokwadi makorokoto ekungobudawo zvawo. Asi mukati munofanirwa kunge uri pasi pake. Haufanirwa kuonekwa uchipinda kuenda kurobot kuenda kugreen. Gara uri kuseri kwered. Gara uri kured ikoko. Setback iyo ngairambe yakutsikirira yakubata ipapo. Andimaona. Uchingove ikoko. Ndo vazhinji vedu zvamutinge tichitigwa nevanhu vatinenge tinavo. Anditi let's try and look people who are surrounding us kuti vanhu vakaita sei. Most of you guys, you are good people. Good people, muri vanhu vakanaka. But because of the people that you spend most of your time with, because of the people that you are friends with, part of any confusion because that uyu munhu akamira papi. Is she or he still a good person kana kuti asisiri? Asichanzwisisiki because of this company that you keep. The groups that we spend our times in atichazikani. Ndio paya panosonzera gai zvikurirani zvichaonekwa nezuva rekupedzisira. Mazviona. Be careful who you share your problems with. Haasi munhu wese ari kufarira vision yako. Haasi munhu wese ari kufarira zvinhu zvauri kutaura. Maona. Unoenda kunoudzwa kuti ndikuudza munhu wangu chinhu. Ndo zvandiroda kuronga upenyu wangu 2023 toda kupinda direction yakati. Andiona. Usati watochitaura chinhu chako usati wachita muplani iwewe chinhu chako chazara. Vatingotaura nezvazvo. Vakutokunyeya. Vakutodi. Guys, ndoda kungokusimbisa nekuudzai one chimwe chinhu nhasi.
Antika, if it means ndikudzokorodza zvakare chunhu ichi ndichikuudzai antika chunhu chese chisiri right ngati muupenyu hwako guys block and delete antika kune vanotouya kuzoseka mukati muupenyu hwako kune vakauya kuzotora nhau mukati muupenyu hwako kune vakauya kuzokufambisira nyaya dzekunyepa nedzechokwadi mukati muupenyu hwako handitoona vanhu iveve you don't need to be around those kind of people. You need to delete and block those kind of people. Those people are your setbacks. Your robot has been opened to green, but you can't move on because those people, they are your red robot. They are trying to suppress you. No matter what, they don't want to see you progressing. They don't want to see you going somewhere. Guys, if you can only know that we can laugh, we can smile at you. Antika, I can smile at you, but deep inside of me, I don't love you. Actually, I hate you. I don't want to see you doing something nice. I don't want... Guys, kune vanhu vekuti vanotofamba nevamwe vanhu vakatombodza makumwe kuti wadi kusiyana nemunhu uyu, but because tinoda mafriends edu stereki anti kamuchida kuona zvandiri kutaura kuti is true. Guys, pandataura tichitaura nyaya dzokuti maburdens kudii tanga tiri 800. The moment I started talking about this, now we dropped to 683 patiri, and there are some monitoring spirits who had come thinking kuti tukwenda kunonzwa makuwa. We are going there to hear kuti nasi kune guwa raningi chichiri kutaurika, only to find kuti it's good news. Inhau dzinodzorana, inhau dzinokurudzirana, inhau dzokuti pachikadzi tinomisidzana pamwe chete. Hanimaona kwavari hazvishamisi because sometimes unotsika mumagadheni evanhu. Iva vandishaura kudai so munhu ndatsika mumagadheni evamwe abva toona time anayo, abva ona kuti izvi hatizvidi, ndauya ndichiti nhasi ndikuda kutuka munhu neguwa raningi tingadei tatozara pano. Saka be careful with those people that we surround ourselves with. Kuti vanhu vakaita sei antika, let them talk about you, let them mock you, let them laugh behind your back or even in front of your face. Let them do whatever they think they can do about you. Guys, I always tell you, blender, I always tell you guys, havana kana basa, delete those people. They will never stop your blessing. They will never stop God from blessing you. They will never stop your green robot to be opened. Kana nguva ya Mwari yakwana. Regai ndikupe mufananidzo anditika wanoda kunyatso kukupai. Ndizivi kuti munyaya iyi munoiziva kuti hamuizivi. Mukaverenga kuna iziti Isaiah anditi kune story ya mambo Ezekiel ndi mambo ani antika vakazoprofitwa nemuprofita Isaiah antika vachinzi pakatumwa muprofita Isaiah kunzi enda unoudza he was one of the powerful kings antika one of the richest, munhu aitya Mwari, munhu ainamatsa Mwari, munhu aiziva Mwari antika akati Hezekiah antika mambo king Hezekiah arwara kudaro pakatumwa muprofita waMwari kuti enda unomuudza kuti hanzi anti ngagadzire, let the king prepare his house in order, let him prepare his house in order because he is not going to survive this. Antika nguva yake kuti ndimutore yakwana. Anti muprofita akaenda angatumwa naMwari anti Isaiah akasvikonotaura kuti ndatumwa ndauya nemessage yako yabva kuna Mwari anti hanzi prepare your house antika put it in order because pawakavata apa anti haumuki ndongwa anga tutora nemunhu aitya Mwari, munhu ainamatsa Mwari, munhu aiziva Mwari anti vazviona munhu aiziva Mwari, but message inobva kuna Mwari chimuudza kuti gadzirisa imba yako, put your house in order antika because makore ako akwana anti vazviona. Vangani vedu nhasi guys vekuti if we look inside our lives, are our houses in order? Hatina opportunity guys kuti sitinotumirwa word inobva kuna Mwari kuti put your house in order because nguva yako yakwana. Hatina that privilege masivano vazhinji vedu because tirikurarama muzvivi, tiri kuhakira muzvivi, zvivi zvimwe siri zvedu, zvivi zvimwe singafaniri kunge zviri zvako, tikunohakira mazviri. Unogona kusaudzwa kuti fix your house in order because unoda kutora unouka kana wangotorwa usingazivi. Akaita rombo rakanaka rekuudzwa kunzi isa imba yako in order. Audzwa kudaro antika mukanoverenga story yachaziti Isaiah chapter 32 here handichazivi. Mukanoiverenga antika kunonzi mambo Ezekiah vakafugama chigwara kudaro, vakafugama pasi, vakatarisa kumabvazuva vakachema kuna Mwari anti vakati Mwari ingawani ndakaitawo zvakanaka pano pasi, vakatanga kurangaridza Mwari zvinhu zvavakaita zvakanaka. Mwari nekuda kwezvandakaitawo zvakanaka pamberi pouso hwenyu ndaikumbira kuti mundinzwire tsitsi. Hanzi God was moved by that prayer. Vakatumira zvakare muprofita kuti dzokera unomuzana hanzi nekuda kwomunamato wawaita antika I'm going to aid you
to give you more 15 years dzekurarama. Ndichaprotecta territory yako. I'm going to protect even your land. Yanga ari mambo kwa iri. Antimaona. So right now today, nasi guys, tinenge tine problem. Yao ya dambudziko iwewe kwa uri. Who is the first person that you go and tell your problem to? These so-called people that I'm talking about, kuti, be careful. Let's check the people surrounding us. Ndio batinotanga kumanya kwenda kunouza dambudziko. Animaona. Ndio batinotanga kwenda kufunga ndiwira. Mbamangu muri kunetsa. Achazindita sei. Kumba wakunamira zvakanaka. Zvazodai. Baba vari kuhura. Kumba vari ndio batinomanya kwenda noudza. Antika tinokangana kuudza chai. Anti uyu munhu ainzi angari chief mukuru king. Antika akati audzwa hana kudedza ma right hand man ake kuti ndinosokora ndaudzwa. Saka ngatione tourism na mwari chikudi kana kuti let's fix the house in order because ila ndichina nguva akapfugama pasanza akachema akadzokera kune muridzi woupenyu akati mwari rangarirai. Sometimes guys we don't have anything chekurangaridza mwari nacho kuti mwari wone ndakakuitirai chakati nechakati. Hatina munonzwa hatina because tavekurarama muzvivi more. Put it the things takurarama muzvivi more instead of kuita zvakanaka. Anditi chii chaungati iwe semunhu wenyama right now. Anditi soko rikauya kuti chigadzisa upenyu hwako imba yako put your house in order ndiri kutora ungaona here pamberi pemwari kunonamata kuti mwari ndauya rangarirayo paya pakati nepakati. Ask yourself iwe pachako what can you say to God? Uchirizina na mwari wako unogona kurizina navo kandi baba wako you are allowed to reason navo. Chaungaenda kunova yauchidza chii kuti mwari mungati munontora ndichiri kuda kurarama rangarirai pakati nepakati. What can you go and say kuna mwari? Vamwe vedu hatina guys munoziva kuti Gehenna is real, heaven is real. Those two things are real. We like it or not, heaven is real, hell is real. Ndokana chitaura panapa kuti tichatadzwa kupinda denga nezvimwe zvinhu zvisina nebasa rese zvisinga add value mukati muupenyu hwedu zvisinei nekuti pachingwa tichatadzwa kupinda denga. Vazhinji vedu tichanorangaridza mwari kuti mwari chokwadi rangariraiwo zvandaita kusocial media. Iyo social media ichatadzisa vakawanda kupinda denga, kuriona denga ichatadzisa. Muri munhu bo, uri munhu akanaka chose. Wakura mufamily yairairwa. Vabereki vako there were no nonsense people. There are no nonsense people. But because of the people that are surrounding you, be it on social media, be it kwa unogara. Kana nishara kuti vanhu people who are surrounding you guys, handirevi vanhu vanokusurrounda every day, vanomukwachira kumba kwako every day kuzokudza kuti waita sei, wadi wangu, handi pakati. Even the company that we are keeping on social medias, unotegwa. There are people who are waiting to take you on a thing chekuti achina kana anything chekuti chine add value, chine something chachinokubatsira chipaupenyu. Kune timu rakatomira kuti uri busy kuita something, kunyora assignment yekuchikoro, uri busy kubikira murume, tag inobva yapinda notification, wakumhanya kuenda notega. Those kind of people, look around the people that are surrounding you. Vanhu vachikutega, vari kutega kuti udini, vari kutega papost yakaita sei, vari kuda kuti uone chii, kana waona vari kuda kuti uite sei. Mama rinogara mimi. Vari kuda kuti uite sei. Vari kutega kuti uye kuzokomentawo anditika kuwira mukati mechivi chausina kuplana, kuwira mukati mechinhu chawanga usingafungiri, kuwira mukati mechinhu chawanga chisine inewe. Hanzi mabasa ako anokuteverera. Tichatevererwa nemabasa edu. Tichida tisingadi. Angave tichinyeperana chiudzana kuti kwai social media ndepekutamba. Matambiro acho. Ndataura nyaya maidens. Ndaitanga nayo for a reason. Maidens vanga vanyogwa pamabasa. Maidens vanga vava nematishets anga print. Maidens pamabhilo pamabhopoints yavo vanga vaiswa maidens. Bullying yakadaro. Yekuti vakasimbawo zvavo. Deyangari umwe munhu anogona kutofa pese yanga yangove maidens. Yanga ngove maidens. Kutadza kunopinda denga. It's real ririko. Tahakira nyaya dzatisingazivi. Pa social media people are tagging you kuti uya ucomment, uya uone. Guys, vandakudza ndikati itya munhu anobata mweya wako. Munhu anouya achikutaurira mashoko ekuti ropinda kuchipinda nekuku hana kana basa. Munhu anokuseka hana kana basa. Munhu anokukatuna kana kukudrowa hana kana basa. Don't even pay attention because you know who you are. They will try to squash you. Zvandakudzai guys. They will try to destroy you. Guys, munozviona. It happens even though like I to pay example yangu inini. It happens to me most of the times.
face yamuri kuona ishi munozoiona kuma street uko yave ne 65 years and asanda svika kana 50 years kana 45 asanda dzisvika unozoiona face yadrowiwa yave ne 70 years handitika basa rako raunoita richakuteverera idrowing vanobvumidzwa they are allowed kuti vete zvanenge vachiita handitika regai zvikurira nezvaonekwa nezvarikupedzisira. I don't fear somebody who takes zvandisiri ozama kundidraw kundisuta ndo vatinenge chitivava ndo vari kuzama kumisa kuti urambe wakamira paroad robot. They want to take you back kwakabva. They want to see you going back. They want to drag you back. They want to drag you to hell along with them. And one, because the moment they're going to see that you can snap antika over watanga yatove hondo antika zvavanga vachida vawina antika they will do, they will come. Guys, do not fear the devil who comes just to threaten you. Asina chaanoita ndinotya anoya kuzobatsa mweya wangu anotaura anokatuna anonyeya anokupa meno hobhobho. Guys, apanja musingazivi tinopiwa varume vakawanda wanda wedre kuti hure kwatiri susu titori mabiggest ashawo harishamisi kwatiri anymore. Ugopiwa uroi harichavhundutsi kwatiri takalebla uroi kudhara antika kana kuri kuchembera aiwa tisuka machembere acho antika anotowedzerwa nekuti face ngaidai tigoza kuzama kukubvisa panzvimbo kuzama kudzosera kumasure kuti urambe wakamira paroad robot antika inini guess what guys, robot rinotovhura. They can never take away your blessing. Namba kunyorera caption makuseni ndikati mwari zvavanoita vanoisa tafura mberi kwevavengi vako kuti unyatsodya vachiona. Vari busy kukuzama kudistroya pasi, mwari vanenge vachisimudza malevel. Vari busy kuda kutsika musoro wewe kuti vakutsikirire pasi, mwari vanenge vachivhura matables, mwari vanenge vachivhura magate, unenge uchisumuka uchienda kumusoro. Ndo zvakanakira mwari. Mwari havana kufanana newe nenika havasi munhu. Handika itya anobata mweya wako ndiye watinotya. Usabvume kuti upinzwe uto drag along to a hell handika rausingadi kuenda. Kana ukaplan kuda kuenda kugena, yes of course you can do that. Kana wanga usina kuplana handika usina. Sometimes guys we need to sit down and go back to the basics. We need to sit down sisipa chedu todzokera back to the basics. Handika I am not talking about me guys, I am talking about you. But in comment section I just gave an example of me. Handika I am not bothered about people who does whatever they say do cannot say about me. And mona, that's why you see kuti I move forward. I don't go backwards. Inini ndinoramba ndichienda. Vachifunga kuti tikuda kumuwisa this time azodona. Ndinosimuka. Ndotoramba ndakafocus and ndichienda. Zvokuti you get confused kuti vazviwa here kana kuti havana. Guess what guys? I'm just giving you an example of me because that's a perfect example. And ndikwanisa kupa example yomwe munhu. Recently guys, 3 days back, ndine a certain sister ari ku UK because that's a UK number. This lady antika I've been talking naye for the longest, I think it's 4 or 5 years back. Like zvazvo kungotaura ku WhatsApp antika she even has my other personal number ne private number ne zvozvotaura kuti maitotaura antika she has allowed herself to be dragged now to hell. How? Why? I don't know. Muri kuziva kuti some time back pakabuda mapicture ku internet ayakazara ku internet emunhu angakatsvaka nemafuta indotengesa mafuta guys. That's my other side hustle. Handichimaona right. Pakatogwa picture yo ikauya kanzi mafuta pakanyogwa haidi yakanga iri haidi kainda mafuta asimela ndipisa dai tikati munhu ngabudikire kunogozenda neghost save chinoposta kumwe ina kuna munhu auya kwandiri andika ndadaro zvakabva zvapera. In fact before let me take you back. I'm just giving you as an example guys. It's not about me, it's about you guys. Inini zvinoitika kwandiri zvese handikudzi munozviona. I can only remind you but munozviziva. Ndima macho munotoona zvandisingaoni inini. Zvimwe zvinogona zvinodarika zvikatopera ndisina mboona kuti chichaitika. Handimaona. Zvimwe ndizongosangana nazvo kana kuti munhu ongoya chitokozo kokuudzawo. And some years back when I had sat down, when I was coming back to the basics, when I was trying to do the right thing, right? Somebody came akati pakaita munhu akarekodha audio achitochema. Ndakanga ndaita scholarship inini SIS MELLY vakazodai vakazondirambidza nedai naBrian vakazodai akachema akabondongora mhere guys. Muri kunzwa? People felt so huge pity on that whoever the person was. Andika kuti chokwadi here shuwa vakakutadzana neutsinye varoi vakutadzana tuende ku college. I knew there was never such a story that had come to akuna zvakadaro. Nyaya dzinenge dzakapa muri guys, you can never forget nyaya dzakadaro. Ndakanyaso vanhu vachinditi nyarara ndakati no, this one I need to challenge it. As much as I'm quiet, I need to challenge. Ndakaita uyangu live ndichitaura kuti if you still remember guys, ndinokumbura kuti ubude
Andika ubude pachena. I am willing inini with all my savings and now ndikupe mari yacho uende kwa abroad. That's how I put it. Which you could remember, guys. Ndikati puda pachena usauye ne ghost usaite ma voice notes. Ndokumbura ubude pachena usauye kwa ndiri because vanogona kuvafundisiko. Ndikakumbira pane vanhu vamwe ndisingatauri navo pa even today. Vandakati enda kuna ndakatisora kati enda kuna andijeni anditaura na andijeni but ndakaza kuti zvisaita biased. Ndakati ndokumbira munhu mukuru mwandonari pa social media enda kuna andijeni, go with the story, undere face yako kuna andijeni kuti ndini wacho ndiri mu voice note iri, kana kuti enda kuna Savannah Samkange andika Savannah anyway ndongoti ndivakoma because ndima moyo achazi ndakamenjena umwe chi3 ndikati those people and see close navo, go there and present your story because it's just an audio rikungodzirwa netsitsi hapana. Guys, after some time ndikati I'm challenging yona kati mnaigona ndikati ndikuta zvandoziva andika andina kupusa sometimes pa social media we come and we sound vanhu vasina basa, tosaunda kunge vanhu vasina kana kudzidza, tosaunda kunge vanhu vasina kana chavanoziva kana vasingagone kana chirungu andika just to suit mabullies aya kuti vayatsotaura kuti vapi vaya exactly but munhu anoziva chaiko zvandiri ndini handisi mudofo handina kupusa. Hanimana kune vayanodzaneni chavanokudza kuti uyu munhu rakarisiri dofo, uyu munhu aitogona chikoro. Hanimana but kana zvawedhirare chirungu kunonzi kuti guys ndipeni kurumiza you know it's part of the entertainment anditika imobva mati ningi noti iroro saka akafunga kuti idofo ndikati buda come out titaure nyaya iyi pano pana Stacia, now you addressing it here anditika addressing nyaya yako pano uchatobatsirwa mu comment section achatokwanisa kubatsira because wauya nayo mu comment section kudistractor, you are distracting nyaya tikutaura ine musoro antika and you are bringing the message that you sent. You can still call me antika call me, I am a human being pana Stacia. Ukandibatawo sometimes ndine ma problems angu eupenyu wangu. Do you think I am always nice and sweet? Do you think I'm always nice and sweet? I'm a human being too. Anditi unogona kutondibata ndiri panguva yakatooma kuti andikwanise kukuudza kuti look my sister ndizvo zvona ndakadai ndikutochemawo andikwanise kuudza. So reaction yangu inogona kuya neimwe reaction isiriyo andiwana. So now you saying this here pa comment section ka ichakubatsira comment section yachona because usafunga kuti ndiwe gone kune problem my sister. I also do something, go through some shit as well as a human being semunhu wenyama andiwana. There's a better way togara chidzisana maturity. There's a better way of bringing heads, not apa maka SIS MELLY honai apa maka, you understand? Right. Zvadaro papa guys nyaya pera nditika after we were here, me and you guys doing a live when the same person akaita audio called. Were you not here guys? You were here. When the person called and said it was a confession, direct confession on a Friday. SIS MELLY, I am very sorry. Pane zvimwe zvinhu zvakaitika gore rakapera museri. Ndini ndakaita audio. You were here guys. Kana nchinyepa ichi ndikunyepa. Ndini ndakaita audio. Antika sorry my sister ndikuzivi ana ndakahakira. Guys, you were there. But the audio had gone viral. People vamwe vanga vatanga vasinga kuziva nga vatopinda mugena vanga kutodonzwa kuenda kugena nekuda kwe audio rakanga ra-createwa. Mukadzi uyu ndakamuregerera musikana uyu because answer akati ndakahakira. Antika ndakahakira. Kune people anti kune vanhu vanotouya hanimaona vokutora iwewe voda kunopinda newe mugomba risiri rako rausina kuchera gomba ravakachera iwe kukudhonza netamba kuti ane tinopinda tese handindi ndoga hanimaona. It happened here. Tikati my sister ndikatoti undibate kuseri akandibata kuseri tikataura kuseri akati ndivakoma please ndokumbura musadzokere pa live hazvizobudi zvakanaka. She's a married somebody. Ndikati why? But why would you do that? Akati my sister, she told me how it started. And it was a long story. Mfunge ndaitegwa. Ndainda ingoziva muri munhu akaipa. Handamboziva the other side of you. Kushika ndasitanga kufollow why. That's when I saw kuti no man. No. I had kuti ndiuye ndikudze kundaitya. I had to come kuti ndiconfess pa life because it was eating me up. Antimaona. So, zvinhu zvokuti zvinoita animona zvinoita animazviona kuti zvinhu zvakadaro zvinogona kuitika. People, my friends edu vanhu vatinavo guys, even pamunotegana andika pamunotegana please make sure the people that are tagging you anti what are they tagging you for? Do not be dragged into things that will not benefit even your soul, that will destroy you. Antimaona, that will destroy you.
Nenyaya yekuti wategwa, you want to impress friends. Tinosvika pakuda kuimpressa shamwa dzatakasangana nadzo pasocial media to the extent yekuti we are dragged handika muzvinhu zvisiri izvo. Kune vanhu vakapinda musatanism vasingatozivi kuti ndiri kupinda musatanism nenyaya yemafriends. People vanogara vakavakomberedza handimaona akasvapa kuti shamwari hangatiite mani, we are just testing tikungona aski vana vakawanda vakapinda musatanism ndokapinda sei. Vamwe vacho ndoti vana vevafundisi vanoziva satanism iriko yakaipa, but friend yakati aiyo tongonopinda kahwani chete tobuda toona chichiri kuitika, vakasvika mukupinda masviri. And this is exactly what is happening to us today. Antika guys vadikanika, allow yourself, antika allow your red robot to be opened. Bvumidzai kuti red robot enyu avhurwe. Antika muri kubloka red robot kurivhara kudai kuti harivhuri, hauvhuri chete. Mwari kudhara vakarelease your blessings. The husband that you've been praying for, Mwari vakakupa kudhara. Hanimaona imba yako yanga ichinesa kuti imire zvakanaka, Mwari vakachinja murume wako kudhara, but you can't see because you are full of that negativity. Wakapfeka that veil of hatred, wakapfeka that veil yekuti uchiri kungo the friends that are surrounding you vakakudza kuti haachinji uyu murume uyu will never change. Saka kwauri even akauya chiti mai mwana let's talk, kwaunotoona kuti haachinji, wakatozviona kuti uyu haachinji uyu because of the people your friends that are telling you every day kuti uyu hatochinji uyu. Vazhinji makapinda kutosvika mukuita chihure nenyaya yekuti kwazane friend kuti huonaka iwe haungaramba uchingoitika zvinhu zvakadai so iwe kangogara kumba and tit for tat. And this is the truth, guys. It's a moment of truth. But it is the truth. And eye for an eye, my sister. Fungwa dzokuita chihure kuti utsive wanga usina. Wakaudzwa neshamwari nevanhu vanosekana neshamwari dzanenge shamwari dzako kuti wona pinda mazviri iwe umurwadzise aone. In the process iwe ndiwe wakazohetwa mo because nemba yacho ukabatwa unosiya vamwe vakakuvara, vamwe havana maoko vakaguriwa, vamwe vakasvitwa vakafa nenyaya yekuti friend yanga yamudza kuti pinda muchihure iwe umurwadzisewo. Tit for tat, an eye for an eye. Mazano shiri yakabvuta rekedi ndose inyiriko tsvaga pekuisa tsvaga pekuisa upinde mune ayo tarisa hey enda anogona dara akapera anogona dara akapera pane iripo pakona apo tiri kutoda mafacecream acho tora plastic iroro chombe antimaona. Saka ndio nyaya inenge iripo antimazviona. Toda kuti tiudzane sometimes guys, mari blessings enyu mina mata enyu yakavhurigwa kudhara. Muri kunzi fambai zvakanaka, itai zvinhu zvenyu zvinenge zvakavhurwa, financial problem chaiyo yakabviswa pauri, but shamwari dzakamira kumberi uko. Kune mazihama mamwe kweta imomo mukachekera une ma earphone making noise zviri kuzwika uko nema earphones zvirimo vhutasa mukati momo antimaona. Unenge uchitoona kuti zvinhu hazvina kumira zvakanaka, pane zvinhu zviri kunetsa andimaona. Saka siyanai nekuti chi kwai that's why ndisina close friend except my sister. Iko kuhama zvakare dziriko dzoda kuenda newe, they will drag you. Dzinomira mberi kwako unofunga kuti kune hama inoda kuwa kuti iwewe COS yako wana spo iyo ndio sponsor wakuinda iripo. Ingani hama dzechida wamai vako chechadi wakuti wakuinda anogona kutanga kutomira kuti stumbling block mberi kudai kuti hawindi ravhurwa ka green robot iyo bvamira kudai kuti hauna kwaunoinda hawindi kuintepi hawindi kumira mberi kwako kudai so. Saka be careful sometimes guys, if you cannot makambona kuti sometimes kana wakarivara kudai so ukatarisa kana uri pansi pazuva ukatarisa kusure kudai so ukaona mvuri wako usina kunyatsa kutarisa ndoda kuona mvuri wangu unogona kujamba kutiza mvuri wako because wanga usina kuexpect yako unogona ngobuda wakaita zviri fani so you cannot trust your own shadow sometimes. Do not trust anybody. Mapisira kuita kuno kwakaoma guys. Do not trust anybody guys. Iri 2023 ari kutanga ndosaka ndokutsikira nenyaya ishi hanimaona. Ngatirambei, ngative vanhu vanosimudzirana, ngative vanhu vanonunurana, ngative vanhu vanobatsirana panzara chaidzo. Mumwe nzara hatiseki andika tinobatsira. Ngative pekuti wapa dying bed wakurwara, you can go back kuna Mwari kunonamata kuti Mwari ndauya musati manditora rangariraiwo guys. Ndakanga ndichipawo inga wani vasina chikafu pamadhezi andaive nawo, ndairangarirawo vasinawo chikafu wani Mwari, ndaibhadharawo maschool fees evamwe vana vanganga vasina wani Mwari. Rangaridza Mwari zvinhu zvako zvinokufambira, rangaridza Mwari zvinhu zvako zvinokufambira. I always say kuti sometimes kana usina wekuudza maproblems kana kuti nyaya dzako, enda pamadziro, enda pamuti uri panzapo unotaura nawo upedze shungu na uchida kuchema goeni chemera dhati muti ipapo hanimaona kuti zvinhu zvako zvinyatsoita. Muti aumbounzi uchinzi kwaenda kaudzwa nemuti wokumba kwako kuti kwanzi wakazodai hakuna zvakadaro
handimona asi munhu tiri vanhu venyama unenge uchinditi usaudze vanhu ndaudza iwe wega iwewo muridzi watadza kutrust your own secret watadza kuchengeta your own secret yekuti wawana visa uri kuenda kuamerica woudza ini kuti usaudze vanhu ini ndiri munhu wenyama handiwana ndosvika pakungotedza umuromo ndikataura kuti vari kutoinda vaya ndisinambotara futi nezvakaipa ndichatobe zvakanaka asi kazvisva kwauri zvinosvika neimwe nzira handimona kuti vakati zvakati asi ndaichitaura kuti upi akari kuenda asikana handimaona dzidzai kuchengeta masecret enyu guys dzidzai not to be dragged along nevamwe vanhu pazvinhu zvakaipa musanyanya kuita bp nekukwira nekuti hama dzikugara dare dzichitaura nezvako handimaona musanyanya kuita bp yekuti kwai vanhu vari kutari zvangu vanhu vari kundiseka vanhu vari kudai vanhu they are just people nothing they can do further except kungotaura zvapera zvapera dzidzai kumasocialites masocialites anosora achiteretwa partners mangwana makambona achimira they move on kune tona mwana nharo dzototozati achitopedza kuitwa pati zvosvika ari kudzokera ine iri worse than zvamamuchitaura yamanga muchidiscuss anokunzira iri worse than iyoyo anomaona dzidzai kuita kamweya ikako kahuni kako kekuti tikutomove on we are not stopping tikutongoendera mberi vachataura vachadii vachakatsina vachadii varege vakadaro mwari ndewe munhu wese mwari vanonzwa munhu namato munhu wese kana mwari vari mwari vanoti nhasi pamusha peumuro yanozikanwa mvura inonaya voenda panext do pana mufundisi anozikamwa anonamatira vanhu vachipora mvura iri kunaya vachimunayisa mvura yomunhu wese mwari ndimwari vanonzwa munamato munhu wese ndimwari vanonzwa munamato munhu wese it's just an example that I'm giving kuti unoti ini ndisadai iwe watadza kuchengeta it's an example yandiri kupa ini ndinochengeta makunun'unu emasecrets evanhu munozviziva diaries yese inochemera kwandiri vakuru ndo vakawanda pano vanhu vakuru kuti sometimes unotonga wafunga kuti mwari apa panoda wisdom yenyu ndopindura kuti chi sometimes iko zvindakadza chizo chekuti ndinongonyara kudai vachitaura vachinyarira kudai vachitaura vapedza kutaura nyaya yavo pai vati ndoti mirai ndikuise kuna andiselina bvunzai andiselina ndosandona livi nekuti amalife mazano dzimwe zvacho vanokundikana vanoremera andiselina vachiti SIS MELLY nyaya ndoti ndo nyaya yacho andindaona kuti ndiri mutete ndiri mudiki pane makanzera ari pano vabvunzei vataura mucomment section kuti ndinovapa dzimwe nyaya dzokuti ndinechita sikana imi makadzidzira basa iri heyo yauya iniya ndiri mutete tinowa dzakakomba kana kune munhu anoona zvinhu zvekuoneswa nemaziso kudai kune vanhu vanoti ndakambokudzai ndikati ndikamboya pane shara kuti guys kana mune zvamuda kunditaridzana please prepare me musati mangonditravidoko antika ndokuti ndakazomboona zvokuti ndakaita madays ndiri traumatized ndikaringa zvitara pangati amudaro guys kana kune munhu anotaridzwa zvinhu zvese ndinoona zvese but chero vamwe vacho mutozoona chitotuka mascreenshot kuti uyu anga chinditukawo ndotoenda kwaari nditoti gara zvasara kuri pafacebook ndiwe nhingi dai oti anenge achiti handa kuona kascreenshot ini mascreenshot enda maona ndoti musazodaro vasikana musazodarawo zvofamba muchimbondituka muchiona SIS MELLY sori yenyu dei tatiri vanhu kuti tinofamba nemazita enyu nenyaya dzatinoudzwa dei pafacebook uchigara pane muchinimira but ini ndiri munhu akazodza kuti nomete ndakuona uchinditi muroi chacho ndatomuona secret yako ndinongoenda naye kuguva handichika and I urge you the same guys kana muine mafriends enyu amunoti munoudzana nawo masecrets muchidini kana waudzwa chinhu nemunhu hauna kunzi chifamba uchichifafaidza kwese kwafamba uchifafaidza handika chienda kuguva nesecret iyoyo iwewo friend mafriends we are allowed kutamba mese you are allowed kuparadzana zvakare munoparadzana zvinji sei vakadzi tinoparadzana nyaya dzemakuwa nyaya dzekutorana varume kana kuti vakomana handiti taparadzana famba nenyaya dzangu famba nadzo indoendawo nedzako handitanga tiri mafriends we were friends ka taiudzana in confidence saka kokuzoti ndakuda kunoudza uyu kuti zvakadai zvawaindiudza ini ndinoudza uyu pachine ushamwari here hapasisina saka vadikani vazhinji venyuka munoziva you know what you're going through umwe izvozvi chikafu chekuti atodya izvozvi handimona izvozvi chikafu chekuti adye izvozvi haana trust in God mudikani green robot rako riri kuvhurwa rimwe rakatovhurwa but chimbodzokera tiri palife chimuromo chosipaipi chimuromo chosipaipi chandakaisako chakabviswa cheblack so cheorange chine green ndikona chiblack chachiri kufront chekumberi chekuti ukavhura mvura mvura asi handichofange chiri pusamota sai handisiyi anomaona I think ndofunga pamwe chakabviswa vachiwedzera mvura muswimming anomaona so panonetsa guys
fambai mwene makatakura yake ngatidzokere kumabhizinesi tinozviongorora kuti tiri vanhu vakaita sei, tichiri vanhu vaya vairika tahakidzwa. Zvikuru sei social media tinoityirai guys, tinoida hedu, inotifadza, inotiinda, tinodi, but iri kuti destroy at the same time. Vazhinji vamwe chaivo iko zvinezvi munhu wese angoti ndakuita ghost rako rinenge riri rei? Unoridi ghost unotoona ndakauta feel bad that day ndaposta kwa mawangu vaya vekundituka vaya ndakapiwa screenshot vakuuya vachiti ndine vakwasha nevana. You see, social media unogona kuakira screenshot vari kuti vakaudzwa nemukwasha wavo kuti koma posto kwa SIS MELLY zvaita sei. Vandakati ndikuposta ndikubvisa vaya 15 minutes anomaona ndakazoibvisa vatogara munhingikiri vakati aiwa ndasingakutereseni ipa ndatizvo hazvipere mushe ndandatoimwa nemukwasha. Hazvizodi. Social media is taking us guys kusiri iko. Unenge uchitori mai vane vakwasha vavo nevana vavo. Satan zvaari kuita ndakambokudza ivi. Let's be careful. Unenge uchitofunga kuti ndikukomenda ndikuda, you don't know who's watching. Unokana wangonyora all in the name of entertainment. Unokana wangotaipa kuti wa drag alone to hell ne social media. Yekuti nasakafunga i device kai app kai. It's an app Facebook. Yekuti nasakafunga kungoibvisa kungoideactivate. Inoenda nezvataitaura, but iwe wasara nechivi chako. Chivi chako wasara nacho denga ira utorioni nokuda kwezvinhu zvawaitoita. Guys, zvinove zvimwe zvinhu zvinoutidzora tese kuti but social media ina kana basa kai. It's an app kai. Totadza kana just because of social media. You zvakwauri aina kuipa social media. It's not bad at all, but it's how you use it. It's how you use it, social media. And haina kuipa because some are making money in social media. Some are selling. Towana vanhu vakarasika vakawanda ne social media. Tiri kupiwa ma-unnecessary crime kuzoti musafambe pakati pakutika zvakati ne social media. Word spreads fast ne social media. Handika, it depends how you choose to use your social media. Kune vari kuita mari nayo social media. Trust me, believe it or not. Kune vari kuita mari nayo. Iwe wakamirira kuti vaya vari kuita mari dzavo. Iwe wakanogarira. Mona udom koporo wacho neustupidity wachona. Kune munhu anenge achiita mari yake so. Anomuona. Umwe munhu anenge ari muconversation ari busy kuscreenshota. Uri kuscreenshota munhu ari kutobhadharwa ane ticket riri kufamba. Iwe uri kuscreenshota kuti toda kunomutuka. Azvimeke sense. Apo uri kudaro. Handika. Hauna chinhu. Hauna kana chikafu chekuti ubike manheru. Hauna magetsi. Hauna chinoda kuzobatsirwa uri mwenda. Hauna kana police yekuti nhasi ukafa inokutakura chimwimisa kumusha. But uri busy. Zvimwe zvoda kuti tingware. We can van information vanhu vakawanda vabuda vayambuka ne social media. Vayenda kune dzimwe nyika. Vayenda kune dzimwe social media. Dei yanga isipo social media guys izozivere kuti kunewo manonzi CEO SI. Kune vese vari kuinda kana kuti vakainda. Maizoziva here social media kuti kune zvimwe zvinotengeswa zvamamusingazivi. Information yakawanda maizoiwana ipi? Tinoiwana pa social media because ndo panofamba shoko fast. Handika. So it depends how you choose to use the social media. Kana ukaita munhu wekuti uri kugara uchingotegwa vanhu vakakomberedza ndivari kungomirira kuti kana zvatanga mutidane vamwe kukumbira kuizogena nevamwe vedu. Kana zvatanga mundidedze please munditegewo. Like really, come on guys. Kana zvatanga munditegewo kuti munditege mundidhozere tambo muinde kunondiwisira mugomba. Wega kukukumbira. Let's use the social media wisely guys. Above all, let's go back to basics. Tinogara pasi, introspect and timarika. Social media ndodo kutsvaga mari. Ndodo kuyanana nevamwe. Vanhu vakaita ma friends, vakaita ma sisters, vakaita ma cousins pano pa social media. Pano pakaita vanhu kune vanhu vakayambutswa ne social media ni mas total strangers avasingazivi. Kuna munhu wakangotumwa naMwari so. Kuna munhu wakangogadzikwa naMwari, wakangosikwa naMwari soka. Who are there to help others to cross? Because iwo blessing ravo riripo panoziva. Vanoziva pakayambuka napo. Anditi vanoziva. Saka vanoyambutsa vamwe vanhu. But you unoramba kuyambutswa nenyaya yekuti you are operating in a ghost account. Ghost rako ndinongozikama kuti you are a vile somebody. Unoyambutswa nani? This goes also guys to my socialites. Hani munoona chiwigi changu choda ndachidona kupisa. Hani munoona kuma socialites. Wone kuti kuma socialites vakawanda vari kutorwa. Kuma socialites vari kuenda vazhinji vari kuenda kunzoko.
masocialites mazinzi vanotoramba kutora masocialites vamwe vanosponsor vanoramba because vanoti masocialites munosvika motibayira malive button muri vocal unosvika undibayira live button wotanga kutaura zvinhu zvakawanda wanda ndakuyambutsa ndakunza kuno vanhu vangana kutogwa chinda guys masocialites achisara this is a fact handisi kunyepa vangani vaenda through masocialites asi masocialites anayo iwayo macertificates enyu iwayo vanawo asi varipo vari kutoti vedwe kwai vanoda kuinda ngavauya vaindi ko iwe hausi kuinda sei go back to the basics. Sometimes it pays to be nice to people. It pays to be nice to people sometimes for no cost mahara nje kungove nice to other people, so it pays. It pays. Vano mufunge pasio media varipo masponsor akawanda. Trust me, akawanda masponsor. But avatori nokuti vanotitya mazimba. Vanotitya kuti ndikavatora simelava vosvika kunoko ndozovati mukaina 5 pedzai basa na 8 ndosora zvangu ndabaigwa live button. Ani muri kuona regai ndisiye regai notora vekugana tiri kuzvivharira mukoto tiri kuzvivharira makomborero tiri kuzvivharira mablessings pachedu isusu. Guys, musashore masponsor anotora kune dzimwe nyika nana India, Europe, kunana Ghana, Nigeria. Mazimbabwe atibatsiriki. Watorwa wati ndikuenda wafila non-disclosure ngikiri form rako wakunosvika uko wakuenda kunotsvakana nevanhu kuti wadzoti kuno kuzvazodai like come on really. Sometimes unogara pasi nemurungu wako. You approach your boss apa zvakamira sei apa pasvika nokudai here unozoti muchitaura china muchitaura kudai umwe munhu anogona kutooneswa nekutaura kwaanenge achitaura kuti alright apa pari kukangasika gandidai. We are closing our own doors. Takamira pared robot and green haisi kuzovhura. Hatisi kuzokuenda kuchando kuri kuenda wamwe ikoko nokuda kwehunhu wedu nekuda kwemiromo yedu. We are as bad like that. Ndozvatiri. Makamboona ukatenga mazai muPick and Pay anenge akavhagwa panoti bepa remazai kreti remazai poisa chine chikavha pamusoro handi poita plastic rinomarepa mazai wayo. Asi ukanovhura mukaita 1 rakaora chete rinonhuwisa. Unotohwa nemweya kuti maita mazai rakaora kana mazai akaora mweya wacho uno overpower mazai akanaka wose. Kana mune 30 ano overpower 29 riri 1 zai. Ndozvatinoita zvatiri isusu maZimbabweans. 1 zai ose mazai because ina handidi kuinda ndega pasi. Ndichategawo Milka buru wangu, ndotegawo Jessica buru wangu, ndotegawo Fortunate buru wangu, Fortunate otegawo Shumbress buru wake, Shumbress otegawo Caroline buru wake. It becomes a chain of toxic people. It becomes a chain of evil people. It becomes a chain of bad eggs. Ashadu kutibatsira. Sure, masponsors aripo guys, trust me. And masponsors kana chiuya anodugona yachida kana vanhu 20 chaiwo. Anoenda kunotora uko vanagana uko. As a Savannah Rose, I know one thing kadachaka. Yes, kadachaka kwa zvito kadachaka pa zvitira. Vanotora kwa chitisiya. MaZimbabweans ngatichinje unhu wedu. Ngatichinje, let's not follow zvinhu zviri toxic and negativity always. Mukatarisa some other people who talk toxic too much vana vadiki asina kana chinhu kati mupenyu wake achiri kufunga kunge achitoshandira kuti life yangu ngaichi improve, but aka lose focus. The child is now focusing on being a ghost that will go around kutsvaga data kana kuti wifi yemurungu yekuti ndoda kuona kuti kwakandwa chinhu ndoda kutora screenshot apa ndoda kutora screenshot apa. Hasati ave life, haana life zvachose. Hasati ave life. The only thing that she knows to do, because akatokorruptwa mind hanzi you smell like the company you keep. Anoswera ari momo munenge mchitwa izvozvo. Saka kuna chachafunga kuti I want to better my life, I want to improve my life. Hapasina kunzo kungofunga kuti kana notification ya mail yatanga mundidani, kana notification ya madam boss yatanga mundidani, kana notification ya maititi yatanga mundidani kuti anotora screenshot awane kumachembedza. Chat, nothing else. But hauna, you don't have anything. Hauna kana nothing. Hauna unotora ma screenshots ya vamwe vanhu kuti vaseke
vamwe vanhu vari kutoita live dzavo chero vakasaita live dzepamusoro-soro dzamunenge muchida kuti vave nadzo imimi but they are comfortable vatori comfortable because havakumbiri chingwa havavati pasi havari kutorora malive dzavo zvichitoita vatori pavari papa patori right iwe hauna zvisizvo but une magatsi ekuti unotora kuti ndoda kuuya navo kuti tiwane kuseka. Come on, why can you not use social media to better your life? Why can you not use social media to do something that will improve your life? Mabasa anobuda apa wangochiona basa re3 ushanda basa re2.5 re3000 handiti vanhu vachikuona kuti uri munhu akanaka handika unoziva zvinoita Mwari anotumira munhu kwauri kuti chamwari ndichagirawo munhu parudo wangu pane basa re5000 wabvawo from 2.5 to 5000 because they always see even your comments kuti uyu munhu ari active pa social media but atisatambomona achinyora zvinhu zvakaipa anouya kwauri kandi ndinomubvunza kuti haasi kuziva munhu anoda basa iri iwe ndokutorida ndikutorida hangu inini pindapo. The next thing wasvika paipa yantika nekuda kwezvakanaka zvaunenge uchiita murungu wobva ati ndikuvhura surgery unogona here ukadzidza can you speak English ndoda kuisa pareception salary yako is 10,000 ndokutokwira kwemalevel zvichienda vamwe vanhu vamunoswera muchishungurudza nekudika guys honestly truth they are living very much comfortable better than you times 100 pane kuti utsvage something to better your life kuti uzviitire mukati upenyu wako you find pleasure in go and telling people kuti upi ana chinhu uya iwe onei hana chinhu wamuzivirepi ndandichikudzai nyaya yemukadzi uyu weku UK ushu handiti wana chinhu ndakazana naye makore apfuura paita nyaya yeinternet yemunhu wokumbotsva zvokuinternet uko handimaona zvanyogwa kwakokwa zvanyogwa meno handimaona. Do you know mukadzi iye was the first to carry the bearer of those news kuti ndizive kuti kune zvakadaro zvikutaurika akangouya akakanda muwhatsapp mangu hana chakataura akangouya akandikandira screenshot yanga yabuda nekumafira kurevako handika ina ndisikuziva inamba yeku-UK ini ndakangoti pamwe sizvo tine conversation dzakare dze3 years back munhu wangu mudiary sinobva tati next time musandipe zvinhu zvamunenge madi maona mastreet let them talk. We all know kuti zvinhu izvi ndezvekuinternet this is not true ndobva ndatomutorera hobho painternet ndikamuforwardira she didn't respond handika zvikapera last year handiti ndifunga 6 months back 7 months back zvikapfuura kuswera zuro muri kunzwa kuswera nezuro munhu iyeye handimaona pane picture yakapostwa menu picture munoiziva nyaya yandakamboadresa yemusikana kunzi mukadzi wokumboti wokunzi father dance achinyebegwa kunzi kwai akatengerwa mutane mwana wokunyebegwa yakazoti vediwe vanhu ngavasiyane neni I am married kuJaniston kwandogara uko I was shocked nyaya iyi yabuda neshamwari yangu yandaitamba nayo tishandise kusaluni takakonana saka she partly knew about but zvimwe zvataugwa uko iye handizvizivi iye exaggeration kuda kwakatogwa picture yake here futi mukadzi iyoyo hani iyoyo yakare iyoyo yanga yatogwazve wakanga watora wacho ndokunonyora ake zvaanoda kunyora kwakusina nyaya ndofunga saka vakanodzosa dzakare idzodzo voisawo makaption avari juicy kuda zvinoita here kuti group rifaye handimaona ndobva kwanyogwa zvanyogwa futi pamusoro paya handimaona mukadzi uya iye semunhu woku-UK ushu handimaona ini akangonotora screenshot yakada akaguma utanani paya pa6 months pakandiudzi ndikati vakoma musandigira zvinhu izvi zvamunenge maona musitiwonai akangonotora screenshot yese zvairi ndokuya ndokundikandira WhatsApp futi handimaona ndipo ndakati no man uyu munhu akambondivigira apa kapa chazandanenge aripo nandise zvokuti delete after 24 hours uyu munhu ndiye akambondivigira ichi nasi wadzoka hatauri chinhu anongoya kundikandira kuda kundizivisa zviri kuitika no handimaona no man apedza kudara akabva ndibloka akangondikandira screenshot ndobva ndibloka saka ndakasara ndichitomuresponda kuti but saka mandipa kuti ndidini handimaona indemokomenda ikoka ndikaona kuti mamizi achadelete isusu sevanhu vanenge vanotamba nemalive guys ndinenge ndine foni ine account yaSIS MELLY diaries ndine foni imwe inenge ina SIS MELLY handika koita imwe iyi handiti inenge ina Melin Maisha zita rangu handiti koita imwe yechi3 account andine inayo yakanzi Melly Nduwe ndesimaster angu esende dzangu ndakangoti uyu munhu uyu kwawo something is wrong ndakangotora number ndikaenda kuna Andisel ndakati Andiselina can you please check number iya imwe iri mugroup reglobal because munogona kuti makachengeta nyoka Andiselina wakati I bet you SIS MELLY kwai kune anonzi machii hamene ku-UK kuti malaini kuti anongotengwa iwayo vachingomirira kushandisa izvozvo zvikanzi I bet you mirai vakabva vainda vakanocheka mugroup yakati number yamuna ndikati good chigarai makachengeta number iyi inogona kuzouya ndichida kupinda mugroup renyu handimaona inobva ndatorawo imwe foni
Handati andibloka angu yandipa ndibloka ndobva ndati okay ndobva ndatora phone ishi ndiyo phone yaMelly maisha iyi ndandikutaridze au yapera battery ishi ndoda kutaridza indodiwa iyo iyi unoona chaje yakuchaje ngesina battery iyo iyi ndobva ndatora phone iyo iyi ndobva ndachinyorera message andikandikati my sister tine 3 years muchindistoka sure at first ndaiti muri munhu wangu kandi muri kuya kungoti mundivigire nyaya dzamunenge maona nai my sister saka ndakabva ndachimuti uri kundivigira sikwandigira screenshot yemukadzi uyo 1 haasi 1 mujono wacho wa father diaries hausi 1 kune vamwe 4 wasirira kana uchida ndikupe vanotori 5 ufunge vanava saka pananya papakanzi hanzi sisi vedu vanonyepa here pa screenshot ya sisi vedu vanonyepa kuti murume wavo anoshanda kumaini kuti anodiya mheno anodrive magonyeti ndakafanira kuseka guys ndikati saka you don't know me hauzivi munhu wese varume pane varume mukurume ndakamboza post nchiti guys kana mune varume venyu vane mapepa varutsvaga basa varume vai vakapinda basa mafolo wangu pano vanoshanda ikoko kumaini handimona vanoshanda kusiyana maini handimona ndakatoseka ngati saka yete dzinosvika pakuti toda kuudza vanhu alright whether anotoenda matoilet ndakabva ndatomnyorera ngati musatosera nchinesa ndokanzi vanoshanda vanodriva matraks vachiiwanepi ndovane license vandriva matraks vanototsvaira matoilet kumamaini handimona plus my sister uri ivhu ya toxic don't ever bring me this ndobva ndatombloka ndoda kuti ndizame kuenda ndikuisa charge ndingikire okay ndikutaridzei namba yeku plus 44 vanhu vatinotofunga kuti ndo vanhu vakati dzidzei vano imagine guys ndiri ndo trace hangu anti izvozvo yakangamwa ndiri ndo trace hangu one day ndomubata kuti achisaka profile picture yake ndinhingi ndochitsvaga kuti ari tita zvokuenda namba zichinyorera maimo inini ndachengeta kaizvi zvinozonakidza ikati mozotanga kuti kwai vanhu vane hutsinyi but ndiwe watanga gaimuone ndikutaridzei munyatsokuona how evil and toxic we are kutoshewa nguva ubva ku night shift pano kuti uvate uzorore umuke uchida kubasa kushift mangwani uri kuona nguva kuti rega ndimbotanga ndanovazivisa kuti kwai zvakati nhasi ndakabva ndamunyora kuti muroyi hanomukona ndakatonyora kuti muroyi hanomukona hanomukona tasai kuti munhu ndakataura naye kubva rini guys 2021 tasai 2021 uchu munhu uchu namba yake ishi namba yake ishi 2021 how sad are we handifungi kuti munhu mudiki guys uyu anotori munhu mukuru handifungi kuti munhu mudiki munhu mukuru uyu how pathetic are we how sad are we senyika ndokwatasvika ndakabva ndamubloka ndapedza kumudza zvandida kumudza zvese handika ndapedza kumudza zvese ndobva ndabloka kubva wada kunyatsa pleasure in letting people what you want iwewe handika naiveduwe chero vakanzi father diaries pano vanosuka matoilet vamboya here vakakumbira chingwa kumba kwako vakwana papi pasequence vamboya wakambovaona unovaziva chero vakanzi vazodii vafamba vasina bhusu zvinei newe unoshaya mashoko mamwe kuti unyosora kuti ndakazvifunga kuti saka apapa pfungwa idzi zviri kumbofamba sei zviri kumbofamba sei ndakatoshaya kuti zviri kumbo saka just in finding bitterness finding pleasure in letting people munotona munhu anenge akadaroka munhu wekuti unotofollowa Melly wacho you want to see every movie yese so that you find something to say kuti umutsikirira sadarike pari green robot aiwa green robot ndera mwari inini I move andibvume kuramba ndakamiswa pa red robot andibvume kuramba ndakamira pa red robot ini ndinomove ndinotofamba ndakatokubloka so ndakatofamba life kana pane munhu guys asingaine life yake pa social media it's me unless iri yekuti pane lesson guys uyaimudzidze handiwene life yangu pa social media pamunoziva pakona ipapa iyo ikona yo ndiyo yamunoziva yoyi one room yangu yandogara do uya munoziva
life yangu chaiyo kuti hamuizive wati chikotaranya kuti kumaika ndipo munozoziva kuti chete baba vanenge vanoshanda kumai asi zvakawanda you don't know chero muka vanhu vakakweshana vakadi we don't talk anditopindi ndotodarika nchiseka ndichinda because remember kune vanotondiziva vandakatokura navo vandakadzidza navo vakatodzidza futi nemurume wangu vacho vamwe munoona chidefenda takadzidza naye munhu uyu varimo vakadzidza naye because taidza pasi musunga isi kune vandakuva vachizvita kunge vanotonyazotoziva kune vanotoshanda navo vari pasocial media hob kwaanoshanda vanotokuza kuti munhu wamukutaura uyu munhu mukuru tomuziva totoshanda naye isu tototi chief kana kuri kubasa so you find pleasure just in kuti vanhu vati come on like how are we guys? What's wrong with us? Heoyo mukana woku UK Ireland Canada wauya uri kudarika uri kupfuura mukana nenyaya yekuti ndo zvauri ndinamboita kosi hamwe yekuita zvemakera handinamboita kosi asi vazhinji vakaita kosi varoda kuenda hamwindi nenyaya yezvamuri sometimes mwe vanotonzvengesa munhu kudai kuti uyu usainda apa inda pana uyu kunzvengeswa kuti unozopinda pataiti kana vasvika uko because tine miromo yakareba kunge futi kana vakunoita malive achona hamugoni kuzvimiririra muda kushandisa futi masocialize achona kuti taurirewo kuti kuno kusvika zodai havachade kuti tora tinde kudiaspora tichangokuonawo techingoona masisters edu anenge auya tonokwera navo tovabhabhaisa vodzokera iwe usatindiko we are toxic like that. That's who we are guys. Musabvume kudrigwa kwai we are waiting for you kuno kuuk mai malakai wanacha vachamira vana satani vari kutaura vachamira kuchapindwa nenyasha kuuk ikoko vachamira kuti kupi haui kuno nokuti UK ndeyamai vavozvo ndiye kumba kwavozvo ungavobvumidza kuti tinoshanyawo kuti tiri vanani iyo iri yekumba kwavo UK asi manje ndo pachida kuzokutaridzai manje kuti mwari watinonamata tinopapinda mwari watinonamata notomuziva takadzokera kumabesings takatendeuka takabva kuIjipita takamuvha move musabvume guys kudregwa sure muchidzokera muchidregwa kuzvisina nebasa rese mamwe mategi kubva nhasi guys mategi kubva nhasi musabvume kutegwa kuzvisina nebasa rese sometimes it's okay to tell your friends the truth kuti zvinhu zvakadai izvi I'm trying to focus on my life, I'm trying to be somebody else, I'm trying 2023 wandakanamatira 10 days zichitanga zvinhu zvangu zviite usanditege pazvinhu izvi. Tell them the truth. Usanditege pazvinhu izvi, usanditege. Uzonditega kana kwatanga kutaurwa zvinhu zvine musoro kana handijoiva kudzidza kugadzira mumba unditege. Kana maigungova kutaura nyaya dzemaraitsi evakadzi mudzimba unditega ikoko. Handika kana SIS MELLY vakuita malive yekuti tinoseka yemujolo unditege. Kune zvimwe zvisanditege. Be bold and tell them the truth. Be bold and tell them the truth. Vasakutege kusina basa. Don't be dragged along kupinda gehena nekuda kwezvinhu zvaunenge usingazikuda kufadza vanhu vepasocial media. Ramba. Tell them the truth. Truth breaks no friendship. Ngavakudedze kuzvinhu zvakanaka. Ngavakudedze kana kuti kune vanhu vanoita malive vakawanda. Ukaenda chino kwafani madhumba uko. Indotomboenda kwafani madhumba ndotomboseka. Anta matiktok yake uko. Handika zvinotonakidza. Zvinotonakidza kuenda zvaanenge achitongoita so unotongonoputika nekusaka kuenda matigimuko. Vanenge vachita malive avo vachisitamba vachidii untononakigwa nguva ikatofamba uriko. Kune vanozodzidzisa vana andijoy vanoita zvokudzidzisa. Ukaenda chero kwaJeki uko unosora chiverenga maposti uchitokomenta uriko. Handika unogona kutosora uriko. Ukaenda kwaZivatanga live uko anodzidzisa kana asingataura ngezvechihure chake anenge achitaura nyaya dzekudzidzisa unodzidza. Unoona unodzidza ariko maplatform ekuti you can just go ukanonakigwa chako chero if ukaenda kumakomedi chako unonakigwa. Takuona vamwe nesuro. Take na mosha. Mino picture kuti yakawanikwepi ari kuDurban uko. Take ngochani kumanyuwa if we don't have anything to say guys, sometimes it's better to keep quiet. Manyuwa wacho ndeedu guys. Manyuwa wacho ndeedu guys. Munaita kini manyuwa yake kwa sisi affect wapapi. Isitoda kuna mosha comedy yake ndo yatoda. We go there for his comedy. Ndo yatofambira to actors zvonakidza. Zvokuti awetwa nakumanyuwa kata awetwa nepai zvine zvinotasa kuti timwe kudzimba dzedu. Zvotasa kuti tidii kudzimba dzedu.
Zvimonongoona kuti tingohakirawo, truly speaking, tikungohakirawo. Sexuality yakainenesu. Chatikuda kuarecommend yake. Ndio yatoseka ya my V. Tuda mama V isu. That is kuda admire. Hanimona. Shumingati ngodarikwa yasikana. Doesn't hate sometimes kungodarikwa. Nemhosva achanesani nevanhu hanzi weiswaga. Swaga hanzi ariko. Swaga hanzi ari kumpumalanga ere. Pane vanhu vanaye kumpumalanga. Dade akandakapa feedback nezuro junior. Luba zviri sei. Swaga kune vanhu vanaye kumpumalanga vati kwasina swaga ari kuno, but mafanzi nechinanga I know kuti uri fan ya swaga. Please help him. Help swaga please. From kungonzo kandakangoita vaingoti anoda mubatsirei. Anzi ariko kumpumalanga kune bag rake. From what I heard. Handiziva hangu nyaya choti yakatangira papi chichiri kuitika. Ndakangozopiwa post neshamwari saka chiti sisi posta iyo nyaya ndikatoitry ini namba yasoga ndikaona ichinda ku, but message yakatika ka2 but haina kublutika haina kuvhurwa. Ndikatira kufona but yanga isingapindi. Andmaona. Ndikazofonera vanhu vakaona posta mwasikana ndivakazonofona kuti tinaye kuno kumpumalanga but just keep us anonymous. Andmaona. Kwa meno kulogic vanenge vari. Ndokwa vanaye swaga ikoko. Ariko swaga. Swaga I guarantee you swaga ariko. Hanimona, swaga ariko. Saka, mafanza swaga. I don't know the story behind the whole story. But mubatsirei, please. Kana mchida mubatsirei, please. Ndapota. Mubatsirei. Reach out to him with problem iripai. Antiga, venga mchigona mubatsirei. Pa upenyu ma challenges ano yanoza tukutaresh. Ano yama challenges ayo. Uchizviti ana hakuna singa wegune muziko. Hakuna singa wegune challenge. Animaona hakuna. Zvinge zvangomuwira. Mangwana zvinotofuma zviri kwa Meli, mangwana zvinofuma zviri kwa Ningi, mangwana zvinofuma zviri kwa zvinoitika. Mubatsirei. Unaona? Guys, ndonyanda ndangoti hangu tingotsaura nhasi Sunday kudai. My sister, kuzvuraya is not a problem. It's not a solution kuzvuraya. Visa imwe yekuzvuraya. Dambudziko rinouya sinodarika. Vane pfungwa dzekuzvuraya because zvanetsa. Visai. Amai vanoitaura nezuro vakoma vangu vaida kuzvuraya. Kutoti ndoda kumwa mapirisi mapirisi avanawo kuti ndoda kumwa mapirisi. Ndikati vakoma, visai pfungwa idzodzo. Tinotopinda pakatooma sometimes pekuti hamuzivi. Pakatooma. Antimazviona. Hanzi ari kurwara. Handizivi. Mubatsirei. Sometimes swaga, munhu ndakatesa swaga nditi anoda munhu anoenda asingamujaji. Anotaura naye, omuteerera, omushowaru achipopota chidini, iwe unyatso kukula down. Handika womutora kana ari mapirisi achinoenda naye kuchipatara. Handiona mukuseka achitaura zvanoda kwaiginwa zvaungosingazvinzwi. Handimaona anotoda munhu asingamujaji, munhu ari pashawo. Ende hatombodi isusu masocialize. Hatombodi masocialize because anenge achingori nefunga kuti masocialize anonofambisa nyaya dzangu. Handimaona anotoda imimi mafans akikomewo ani munhu chete anongobata swaga mogadzirisa nyaya dzacho. Motona zvichitofamba. Hatombodi masocialize because amboiti open up kumasocialize. Because masocialize tinotogara takateyana. Mugare makazviziva. Masocialize kazhinji kuteyana. Kuti iwe unogona kutoseka nemunhu uchitomuda nemoyo wako wese uchitofunga kuti uyu ndomuda zvisingaiti musocialize ndozodai. One day anozotaridza unhu hwake chaiwo. Zvokuti zvikondaitei pamunhu ine makore wese zvondaitoi ndakatomupa rudo chaigo. Indevi ndine munhu andaive ndakada guys. Handikunyeperei pasocial media. Vanhu vaitoti ndasingamboni upenzi wake. Makambona achida munhu aone upenzi wake. Haoni upenzi wake. Ndakamuda vile ndakamuda ndichitomuda ndichiti muningina wangu chaiye moyo yedu imwe chete muningina wangu nemoyo wangu wose. Ndakazongorohwa ni surprise. One day ndikati ende zvinhu zvakataurika ipapo kandikazoti izvi ndizvo zvinhu zvakazvi moyo make. How was I so naive kusaona? How was I so naive kuti ndisaone? Ndatofunga kuti ruto rudo saka pamasocialize kugara vanhu vakateyana guys. Kuteyana kuti one day akangodai. Ende masocialize akawanda guys anogara akagadzirira na V11. Vanogara vakatiyana nenyaya dzema V11. I just so wish ende mafoni atori pama auto record. Ini ndosaka ndisingadi any phone call from any socialite. I don't want any phone calls from socialites. Please. Ndoda ma phone calls from my diary people. Kwete socialite. Because munhu anotongouya phone inenge tori pa auto record. Ina handi record vanhu. Vakamba one day ndichiti ndarecorda mira ndikuze ndamurecorda. Handito record vanhu. Handitori na app yekurecorda ya pafoni pangu because handidi ndotakura nyaya dzevanhu. Unochiti kutaura kudai so wotonzi koko chi live chekurecorda chia wozowa yesvo voice rako rakutobuda somewhere rakuto and you be shocked kuti nai mwari kuzotaitaura saka ndaitorekodwa
Saka kazhinji kacho mafoni calls emasocialites ini hangu masocialites handidi hangu. Ngatite zvokutaipa. Kana uchine zvoda kutaura neni toita zvokutaipa. Usandiningirire. Usandivigire zvekuti kwai ndifone gwendidi handidi. Plus ndofunga munozviona guys. Handina hangu masocialites andoti ndowira maari akawanda. I just go there kunosupporta ndinoenda siya comment yangu. Ndodarika ndoenda pandosiya comment yangu. Hatindirani ku WhatsApp. Hatindirani kuma inbox. Handidi. Because mangwana ndozvisiva. Igame rikunonyangirana. For what hamuzivani vanhu? You don't know each other. Hamutozivani. What's the beef? Beef nderei vanhu vakuru. Kuti masona mchingokwevana everyday kuzvibvisa chimiro pamberi pevana daily. Mikutukana chete daily this and that this every day. Daka racho nderei munozivana here. Munozivana kutsvagirana nyaya. Kuna asina past here. Kuna asina history. Kana kuti ndeupi. Zvozotozoitawo masocialite sometimes zvinonyadzisa. Handimaona kunyadzisa chaiko. Saka socialite rinoto kaonera kufonera isauko wozopinda kuti pandira I can't talk, can you type? Miti zvokutaipa usabvume kubata iri phone call nokuti unorekodwa. Kana kumugara waita stay away zvachose. Bo ini ndogara ndikuudza kuti ndouya pano notamba nemi pano imi ndimi shamwa dzangu njira musingadi. Imi ndimi shamwa dzangu ndotouya pano ndobaya live ndoti uyai ende munobva mauya toti ngataure nyaya totaka kutoseka ndapedza panapa ndanisina kutobva panapa ndatinobika ndakutonogesa tera famba. I don't need chitsikanditsikewo. I don't need that. Chitsikanditsikewo I don't need that. Anmona right. Tapedza hedu kaisa ndika musabvume kudribwa zvisina nebasa rese. Musi wa 6 April ndizvo 6 April kune Haiti kuDurban iriko guys. Handitika this time kujobeka kuna Haiti yegore rino ikuita kuDurban. Kune vaya vasati vambosvikawo kuDurban. Haungati unogara mstafanisa ezvo zvine zvakaoma. Unenge usati wambosvika kuDurban kuti unoona gungo unongorona pamasita sevamwe. Handitika ndo mukana wokuti umboendawo nevamwe. Handitika tiri madiaries dzichibva kunoside kujobek kunoko. Vanobvawo Cape Town voona kuti vanobvawo Cape Town sei timboenda kunoona masisters edu ekuDurban. Handitika tichinofara tiko kuDurban. Vakatirongera zvakanaka chose. Pahotel pacho kani chero isusu Joburg takamboita maHaiti tazokundwa pavenue takakundwa. Pavenue yedu ndakatogara totaura ngati pavenue tashayiwa do. Hatina yedu do. Vakaenda pa 5-star hotel mai mwana inonzi Garden Court. Iseche Google it muione. Ndopa vakaenda ipapo. Vakanobhuka ipapo pa Garden Court ipapo. Pambe imozati ma hotels ari pa front pe beach anodura. Anomozviziva. Ma hotels ari pa 6 May and 6 May. Tumebari kuZimbabwe. Ma hotels ari pa front pe beach anodura because unoto vanhu vano swima ku beach kusvika na 8. Vanhu vanomukana 4 o'clock vanenge vatoye mumvura kudhara ku beach. Bvisai motikari mise mugaraji iri panze. Andimaona. Vanomukana 4 vachienda pa beach kunoswima. Andimaona. Because papa front pe uyu. Ipapo pa front papo ndipo wakabhuka ipapo. Pa front ipapo ndipo wakabhuka ipapo. Andimaona pa front ipapo. Saka guys 6 May Haiti Handay. Antika Handay vari kuenda kune group vari kuDurban. Kune group reDurban ririko. Pindai munopinda mu WhatsApp group. Andimaona munopinda ku WhatsApp group kuti mubhadhare mari dzenyu muri ku WhatsApp group ikoko. Vari kuDurban. Kune vari kuJoburg, Pretoria, kune mamwe matown Rustenburg, what handika tukuzoenda takabatana takawanda. Kune group ririko handika pindai mu group imomo mubhadhare mari dzenyu nguva ichipo kuti chero ukabhadhara mari yako mbijana especially kubvona Joburg, Pretoria, kune mamwe matown nguva ichiripo. Animaona nguva ichiripo yekuti you can pay your half nekutotsvaga accommodation vakawana vanenge vakawana accommodation Durban yakanaka yese zvayo yakanaka because kunosvikira vanhu vakawana vanenge vachienda holidays. Pane pavakawana and time yavabhuka yakanaka because ane mari saka holidays asi kubhukiwa this time saka mari saka akadona vabhuka time yakanaka saka munhu panenge pakatonaka. Pane pavakawana pakanzi hameno ma rooms hameno tingati chi pekuti munenge muchitogona kugara muri kana 4 mu room kana 6 mu room. Handimaona mumwe nomwe nemibhedha wake imomo nemazi TV imomo handimaona nemashowers imomo. Pane pavakabhuka ipapo saka I'm not sure hangu kuti imari. Port Elizabeth, if you want to join us, yes you can join us. Handisati tangoti madiaries ese ari kumuno mu South Africa. Haiti yedu yegore rino iri kuindwa kuDurban. Saka munhu wese anenge achibva kwaanobva achida kuinda ngatingoenda itimbonofara. Saka takaronga kuti hatidawo dhere kumboswera tiri kubeach tichinakirwa semadiaries. Saka tikati tosumuka neThursday
kubva kuno kuJoburg tichienda kuDurban same day. Friday toswera ndizvo tichibhuguja isusu kuti vaenzika hatina chatechita ndezvevanhu kuDurban ndo vakuronga zvinhu zvavo. Toswera zvedu tichibhuguja zvedu tiri mvura muya tichirohwa nemawaves guys tirimo mugungwa muya tichifara. Saturday toita haiti yedu handika Sunday todi todzoka zvedu hanzi 50 packs saka 50 people muhostel alimona saka yakanaka ende mari yavo mungobatanidza mari dzenyu mobhadhara kumotene yenyu. Taxi yekuenda kuDurban tikakwana namba yetaxi 15 tongoenda netaxi yedu tongobhuka taxi yedu toenda nayo handika kungoenda tiri 15 parengi kuti tinoda taxi yedu chete tongotogo taxi yedu tosvika musokudzoka futi tongoda taxi yedu tichifamba tichiimisa murodhi tichitogava pictures tichiinda hanzi 10 seats already gone hanzi kune nhasi kune 10 mabhadhara 10 mukombi mabhadhara 10 seats mukombi already gone. That means mukombi kwasara 5 seats naye ndizvo. That means mutaxi masara 5 seats veJoburg mune 5 seats left chete taxi anokutakura 15 saka masara 5 saka itai kai muinde right. Vari kudiaspora anditika vari kudiaspora vari kudawo kutengera matickets vanhu vari kuenda kuDurban. iDurban kai asatamboita haiti first haiti yavo saka vanodawo kutengerawo matickets vedu asi ndakavati inini zvekundituma ndinoenda kumadharis haisi nyaya asi kuti vakubhadhara 750 hazviiti zvasikana. Yes hazviiti iwewe showawo kuti uri kuda kuenda kwaIT voku kana vachimbinga ikauyawo yokubhadhara hafu iwo bhadharawo hafu handimoona azina ndodo nditengereiwo tiketi ndoda kumboendawo kunoona ndikiri ku haiti kutoita nezve tine varume vatoripo kudhara tine varume padharis vari kutsigira vari kuenda kwaIT tinavo vari kuti vanoenda nemota dzavo havasi vari kuenda kwaIT tikati aine mota dzenyu ndai henyu tosangana kumberi toda kuenda takawanda tichiimba toda kuenda takawanda tiri mukombi imomo ndomatoda mumbombera imomo ndomatoda tiri madharis chete ndozvatiri kuda mota indai marabhudhi nemota ndai tosangana kumberi tine varume vari kuenda hanzi taxi 22 seat here ndofunga dziko dzimwe dzema 22 kozita diki dzema tikakwana tikawanda zvaiko kuma 22 tongotorawo chivheko hanimona tinongotorawo chiri chivheko tina nechivheko handika saka mbinga wona iwo team Durban ndigaiti mbona Durban acho vangani vari mucomment section team Durban kandai maoko toni team Durban yacho ndeipi ndio inofanira kutanga kuti guys kana chida kublesswa iblesswe iyo team Durban nokuti it's for the first time guys it's for the first time vachihostawo chinhu ichi sero vakaita mamistakes iko kumberi guys muzive kuti ifirst time yavo handika there is always room for improvement next time ifirst time yavo ndio vakakumbira toda kuita kuno handika ngatida kumboitawo kuno kwatizvizivi hanimoona saka damboona team Durban varipo vacho vangani how many are you vari mucomment section team Durban kwaichiko iwe minukasana namukoma wangu iwe hanzi uchatengera nematiketi paUK Bowl in Durban. Mukoma Gordon paUK Bowl pane machinda ari kutonde approacha vari kuda matable saka ndiri kuzowa pangu namba yaorganizer vari kutoda ari matable kuti vari kuuya nemafriends vari kuda vari matable varume vari kunde approacha vamwe vari kuti tiri kuda VVIP pamunenge makagara iko simeni ndikati zvino kwanza hakuna VVIP kunongori namasvikanzi toda table yamuri iyoyo saka vari kuti vari willing kuoffer more money kugara patable patingi pande ndinawo saka ndakaudza organizer ndikati zvakwamuri animaona kuti mochita sei vakati tinobhadhara mari dzacho dzavanoda kuti tive toda kuita table nemi imomo hapana mwana anogara ipapo vari kuuya vakadaro saka ndikangoti no problem saka team UK vana bhadha dzedu dzadzia dzimwe dzinotondida zvekudaro dziya kune table kwema VIP kwaya takagara tiri isusu toga papa mene kuti pachafamba sei animaona namba mukazoya kuseri kune vanisina kupa namba ndinozokupa inamba handi right tinewo kutanga runyararo chabata vedu veuyu ari kuDurban runyararo chabata is in Durban guys ari ngodawo 350 rands chete mbinga 350 admin I hope une bipa nebhilo shumbres I hope wakabata bipa nebhilo so that tozoita mafollow ups guys kwanza things that ite VIP ngoma kuti nobva wabvisa digiri comment yangu yemwana anachida kutsvagira tiketi apa kudigiri anchatoiona okay precious chabata andika aripo here 350 chete mutisira kunyerera aripo here guys 350 memes me too VIP okay memes 350 chete 350 chete for mwana uyu anzani kumwana uya ndatokangamwa anzani kumwana uya pane mwana takabvunza ruwa apa anzani runyararo for runyararo memes ndokutemba ndokutemba 350 chete for runyararo
350 shumbura sinyora memes. Thank you memes. Misreo my love nema likes guys. Mupeyo kutenda guys, my love nema likes 350 from memes. Iwe Chabata Chabata memes will sort you out. Woisa afiako. Right. Pana Ethel Comich. Timu rangu naweza tuzati no supporter every time. Ndicho rimu. Naweza tu supporter every time. Will pay for it. Oh, thank you Vimbai chikwa rampofu. Vimbai, thank you. Screenshot. Thank you. Wanataka pina nzani? Wanataka pin up. Ethel, for rafi yako Vimbai chikwa is going to pay your half. Chambere yenyu 359. Okay. Oh, mribisisi chambere sisi beka ichembere. Kwa isaka ini chambere yenyu 350. Amsiwe kudebeni. Jemkusha mbotangwa neve debeni first. Ve debeni wakasara imo pinda ove jobeki. Mbomira itanga ne debeni. Saka tora Vimbai kushabada romana tanga ya right. Kuna tafadzwa chipote. I debeni. Ndikutanga ne debeni chete. Ndikutanga ne debeni chete. Summary ndo yacho iri kunzi precious now image this. Image ye futi. Precious way futi. Eso zvimakwati sikuchiziva isu. Right. Pana tafadzwa chipote. Itim debeni. Isai 11. Itim debeni ish. Tafadzwa chipote. Pana tafadzwa chipote. Guys, bless her for tafadzwa chipote. Half ya tafadzwa chipote. Just a half. 359. Tewona atingoti 360 ya tafadzwa chipote. Ndine 350 yangu. Okay, yes, ntumbo tanga neve team debeni first. Tafadzwa chipote. Guys, bless her for tafadzwa chipote. Tafadzwa chipote. Team Jobek imbomirai timbori ku Deben please. Imbomirai please. Team Jobek imbotsikamai tiri ku Deben. Ndo vari kuti hostira chinichi. Vouti hostira kubva vatadza kuvoshaikwa ndivana madhumbe vakawanda vacho zvamunoziva. Imbomirai Team Jobek. Right, tafadzwa chipote. Tafadzwa chipote guys. Ticket for tafadzwa chipote guys. Half ya tafadzwa chipote guys. Just 360. 3 pakati mbinga inoti ndiri kubhadhira 1.5 anenge atobhadhira matickets 4. Anogona ndochuza vanhu vake 4. Animaona 4. Right. 4 tafadzwa chipote wedu musanyadzise zvine team ramusanyadzise. Chero uri kuno Jobek usingaendi kwaiti. Ndirwirei zvokuti matambudziko ese anobva apera. SIS MELLY ndirwirei zvokuti inyaya yei Shamiso zimaba andisi kuziva nyaya yacho yona. Inyaya yei SIS MELLY ndirwirei zvokuti matambudziko ese anobva apera. Inyaya yei Shamiso. Right. Tafadzwa chipote guys, ndine 2 days impofu na tafadzwa chipote. Days natafadzwa guys. Days natafadzwa. Itai makomenzi afambe. Days natafadzwa guys. Days natafadzwa guys. 2 days natafadzwa. Kwanzi iye defender uyu ari kutaurwa so ina ndizinya dzako Shamiso ini every time don't confuse ini. Tafadzwa na Daisy. Yuko sina wezo bari mdebeni muonewo. Na yoko tafadzwa na Daisy patiko ndichambotora nyaya tafadzwa na Daisy because ndo bataka kuisa maoko panapa. Andika tafadzwa na Daisy tozenda na nyasha. Tafadzwa na Daisy. Guys, Mbinga where are you? Tafadzwa na Daisy. Mbinga where are you? Mbinga. Saka ndibvi pano kana musina kuvatengera kutiketi wedu. Haiwa ndotongogara pano. Anogara pano vatengere kutiketi wedu. At least nasingotengewo 10 matickets. Mumo 10 muzotenga nemzo Tuesday kapa paripisa nyaya. Mumo muchingotenga kudaro. Venue I think iringoda vanhu 100 chete. Asi kutomboda vanhu vakawanda venue. It's only 100 people. It's accommodating only 100 people, I think. So far pane 2 days natafadzwa. Days natafadzwa. Alright, miuka chesa namba dzako. Iwe miuka namba dzevanhu vari kupiwa vafona unozotora maskijos unozovabata iwe vanosira kwauri iwe. Days natafadzwa. Mbinga muda kuti vadi, muda kuti vataure nyaya dzavo pano. Muda kuti vadi. Days natafadzwa. Anna Sivanda uya. Days natafadzwa Anna Sivanda. Thank you Anna.
thank you Anna. Guys, Israel love nema Lexi. Kuna Anna guys. Mfano wangu. She always comes through. Last time akazokuta kakanunuka amene wana nazombata. Hanomaona. Hands 50 people. Oh, 50 people only. Hands 50 people only. Okay. Hands barudi on 50 chete per venue. 50 people only. Write me. I am paying the 350 for one of them. Oh, thank you, Hey Valley. Thank you, Hey Valley. Right, Hey Valley chabadara tafadzwa. Hey Valley will pay for tafadzwa. 350 yakuna tafadzwa. Ari kuno kujobeki. Ende ari kuenda desiko IT kujobeki. Andika, Hey Valley ari kubadara tafadzwa. Mari yake half. Saka admin shumpress newe miluka. Mukutora ma screenshots anditika neve ku Durban. Mukutora ma admin Durban. Mukutora saka pasara Daisy. Daisy ambadarirwa na nemini wangu na Anna Svanda. Daisy ambadarirwa na Anna Svanda. Daisy ambadarirwa na Anna Svanda. Chinyora yekuti Daisy Anna Svanda. Daisy saka Anna Svanda chakubadira 360 chete. Anna Svanda haundinyadzi newe Anna. Haundinyadzi siva kuzviwa. Anna yakona kudaro so. It is a tiny border that I'm having. Okay. Is it charging there? Check here. Is it on there? Here. Is it on? Yeah, check it. Sure, Anna ungandinyadzisa. Ndishindi wakauma ndinasika. Ndio. Guys, ndichegere zvenyu koma wangu mavela sinyawi. Hanzi 50 people simeli. Saka pari kudiwa 50 chete. Okay. Okay, saka hanzi 50 guys, pari kudiwa 50 chete. Munozongodzera kana 60, weta 60 imi. Neze mkoma wangu mavela sinyawi ekweyo imbinga zveyo. Iyo imbinga zveyo. Iyo imbinga tegai mkoma wangu mavela sinyawi diary wepano vevoa. Vanotosapota. Aiwa mbomira ichimbotanga nembe ukaripo first. Aiwa iwa ungati 300 cherry chezo. Unofa kuita 360 yako. 360 cherry kwete 350 360 half iwo wesi go half. Mukoma mave vauya izvi ndombinga resi zveizvi sina kana doubt. How many tickets mukoma mave? How many tickets mukoma mave? How many tickets mukoma imbinga yauya iyi? Vane lucky ndo pamochikwana apa. Vaya be lucky vaya muchipinda apa. I mean because imbinga resi zvisina doubt. Imbinga zvisina doubt. How many tickets mukoma mave la simende zvokutokubata ikwiyo kuti How many tickets mukoma mave? I think so faith na ndisivi nditozoda. Hanzi will sponsor too. My way kani. Thank you mukoma. That means vari kubvisa 750 1.5. No, vari kubvisa 750. Mukoma mave muri kubvisa 750 chete because ticket ramunhu 1750 saka iwan pabhadhira half avo. Anomaona saka muri kubvisa 750 chete. Anomaona ndo mari yamuri kufanira kubvisa 750 chete. Ndo mari kufanira kubvisa. Saka mukoma mave vachabvisa 2 shumpress vachabhadharira 1 mwana wana ndakaningirira wanda ndakapina yoya antika na rana uyu anzani na nyasha ni mwana ndakapina apa nyasha na Daisy hanzi ndikubhadhara vanhu 4. Mimzi thank you mimzi ari kubhadhara vanhu 4. Hokoyo iripi comment Linda iripi comment yesu will pay my sister will pay for 2. All right vanobhadhara 2 vanobhadhara sima vanobhadhara 750 vanhu 2 almona vanobhadhara 750 chete vanhu 2 then Mims ari kuti anobhadharira vanhu 4 meaning to say kuti anobhadhara 1.5 antika iripi iya Mims anobhadharira 1.5 yevanhu 4 handimona saka pa 1.5 iye vanhu 4 ava andika pari kupinda Yokozuna weZimbabwe andika popinda Precious Mushaninge ndizvo Precious Mushaninge Yokozuna weZimbabwe popinda Gogoma Dumbe ndizvo hands let me know who to contact. Okay ndicha Milka ndichakupa namba ya SIS MELLY strictly business chat andichatisa akusiko kuchata ndekwe business chat anoona right iDurban chete ichiri kuDurban saka pa vanhu 4 apa panopinda Daisy popinda Nyasha popinda Yokozuna 3 wechi 4 popinda azvadziva nguva yanozani kwa zvadziva ya azvadzive kuimba street vanonakidza vanozani
vekudebheni vaya vanonzani vekunamata vanonzani achadza taimba navo streki papaya kubichi kuvanonzani guys nyasha nzvadzi vaya vanonzani okay nacheri wechi4 nzvadzi vaya chavatsvagira nacheri wechi4 saka nyora vanhu ivavo cheri uyo chezo handika yokozuna wezimbabwe nyasha na anzani kutanga desi 4 vakwana 4 vamimi vakwana right vakwana ihope muri kunyora pasi right umwe ndiani pachine mutuda tufamba nedebheni chete apa hanzi namesi I'll pay for yokozuna pakaipa saka panga pandadaverenga yokozuna paya handika popinda uyu mukadzi waEric uyu Tracy wa King handika pane Messi Mashani sati ari kubhadharira yokozuna Messi Mashani sati ari kubhadharira yokozuna saka Tracy wa King ndiyo chipinda pa4 vaya anozani Macdicon okay Macdicon right saka ya balance ka number yatokwira saka tikuda ticket ra Macdicon vari piko Macdicon vategei ticket ra Macdicon anoda kutengerawo hanzvadzi yedu Macdicon ticket anoda kutengerawo Macdicon ticket veduwe ticket hanzvadzi yedu Macdicon please kana aripo anoda kutengera Macdicon ticket 1 anoda kutengera Macdicon ticket hanzvadzi yedu kana aripo Team Deben zvamunoita imi handizita nokudeben ndivanani kombaila iyo nemuziko mundipa zvite izi pacheta comrade ndichasvika kana asi ndavaona na comrade vachiya toda kuenda kuti waiti asi ndavaona kana vazouya tozoenda ipapo vasati vandiudza sofanyasha vasati vandiudza umeona Macdicon dibra chivana chido tikumbotanga nei thank you Tendai Macdicon awana ticket mozomudza Macdicon awana ticket for anti vekumba kwangu twanozobata maoko ndiani mira ndikusvika pauri mira uda kubhadhara ndomba wako iwa uda kubhadhara ndomba iwa udi kuya Macdicon abhadharirwa handika natambu Macdicon natambu abhadharirwa torai ma screenshot Tendai TKs thank you my sister for supporting for always supporting diaries thank you ndimi vanhu vacho thank you guys ndizokuonai ma diaries mangwana mchituka timiri ndikuonei kuti mufarewo muzive tumwe tunhu twechirungutu itimu iri ndio rinokujegai ndio rinotosapota diaries turi kukujegai ndizokuonai mumastiti muchivatuka ndongo usandibvunza kuti kana wabhlokwa ndabhlokerwa chi because ndino munati muzoya mchiwai ndakabhlokwa ndichaoni page munenge mune zvamaita musanditukiro timiri please handidi hangu naro musatuke timiri right Tendai abhadhara 2 andika tikutaura vanhu vari kudebhen we want Deben people only saka paisara comrade nani tambo wawana ticket anditika tambo ticket ariwana na Macdicon vawana ticket from Tendai TKs right ndiani esatu hapa okay Ruwa ndizvo thank you Ruwa nasina kuiona right thank you Ruwa zvakare ari kuisa 2 tickets anditi anzi I will sponsor Fani Madumbe now sisimafe ari kuJoburg it means kuti munenge makumusponsor partly para accommodation kubhadhara vari kushare accommodation and then nepine transport yake kana mati muda tifani Madumbe aendi because ari kubva kuJoburg tikuenda kuDurban saka ndizozivi ipapo zvinoda dei anga aripo mayatsonzwa then Ruwa ati ane 2 ma tickets saka pane ra comrade half ya comrade umwe ndiani hanzi na Zim Crime Channel hanzi comrade ndo abhadharira saka nyorai comrade vari kubhadharirwa na Zim Crime vanowirirana vana Zim Crime ari kubhadharira comrade ticket thank you Zim Crime saka tine 2 matickets aruwa anditika aruwa saka tikuda team Deben chete team Deben ndoya tikuda first team Deben inoti handikuzivika mukasataura isu kuti team Deben ina handizivi Mona, Team Deben yacho ndeipi? Pane 2 matickets apa. Team Deben muripi? Team Deben team Peter Marisburg. Ndimuri padzira padhuze. Deben Peter Marisburg. Muripi? Nadia okudyira chicken pasabula tingwa ticket. Hanzi when is that? Muna May. April May. May mili. Iliko muna May apachine time. Ichiripo time. Memory mutize
1 ane ticket raruwa memory mtize 1 ane ticket raruwa umwe chitu ndiani because memory mtize anza ari kuDurban tutara team Durban guys, we're talking of team Durban. Vimbai nashe manyuma ari kuDurban saka vimbai wambotengera umwe ticket iwa kutengera ticket ati vimbai how does azvinyala aiwa vimbai wewe you can afford to buy your ticket tikatipe patience kabungaidze tipa patience kabungaidze muna May Miki riko muna May it's there in May Miki von Hrodek May and so 2 tickets aenda aruwa aenda tickets thank you Ruwa thank you tiripo pa team kapa tukutara team Durban taderera anzi ndi team Durban right pana taderera panapa memory watengerwa ticket memory ticket takora tengo your ticket half of your ticket is there half of your ticket so you pay half chet aiwa Durban inavo vanhu vamwe vacho vanenge vasipo chete inavo vanhu miraiti goita kape vhiki mono Durban inokutorera mukombe inavo vanhu indosiya unoona hanzi ndikutengawo 1 ticket thank you ndiani yanga chitanda ticket taderera nyarai ticket rako from Mr. Mudongo from Mr. Mnyaradzi Mudongo one of our supporters panapa mudayari futi andisaka mka wanchiti Mr. Mudongo vafa guys mumwe wedu andaitotora muzazoti Mr. Dongo vekupi iva Mr. Dongo mudayari saka Mr. Dongo vane 350 saka iwe taderera half yako yavepo imi mapingo ma half Durban chenyi kutsvaga ma half andika chenyi kutsvaga ma half hanzi how much is the ticket is all in all is 750 but if they want to show us that they want to go if they want really to go they must show us by paying half of that 750 that means they're going to pay 350 and the blesser will pay 350 so you have to meet halfway you have to meet halfway I'll pay for 10 tickets my way Kadi venue yazara guys venue yatokwana 50 guys mutachinja venue guys muchachinja venue ndo zvamuchaita muchachinja venue 10 tickets from Millie 10 tickets apa ndakuto include Joburg yacho ndakuinclude Joburg Cape Town mahafu sezvo yenyu mune matransport amoda kuzokava nechi marangarirwa saka pa 10 tickets it's maadmin anditika Joburg chitoraiwo 10 tickets idzi mushiyane muite 10 vanhu torai 10 people vari kuenda vaya vatenga vanyora vanga vatenga vabhadhira accommodation vaya ngavachitora mahafu anomona ngavachitora mahafu they must pay 400 smelly okay they'll pay that the balance they'll pay 400 yoyo they'll pay that 400 saka 10 tickets shumbres izo 10 tickets idzo chitorai 10 tickets zokuna Mili ndopo upinda vana Nadia mimi vana shumbres vana Miuka mochipinda ipapapo 10 tickets zitadzenyu mochingozobhadhira mahafu chete 10 tickets zenyu idzo mapiwa Antika, thank you, my sister. Andina Mashoko, thank you very much. Thank you. Once we'll ask for 100 packs conference. I think we do that. Do that now because the number, you can see the number is going up. The number is going up. The number is going up. Anditika, right. Thank you, my sister. 1 ticket for Swaziland, please. Chidangura Chema Swaziland. Shumbres, Chidangura Chema, 1 ticket, guys. Do I have 1 ticket for Chido Aruk Swaziland? She's in Swaziland. She wants to come. She's in Swaziland. She wants to see the beach also. She's in Swaziland. 1 ticket for Chido Janasi Shinenge Shakwana to Sangana Tuesday Nyaino Pisa. And 1 ticket for Chido Tsanga Aruk Swaziland. Kana uchida mtengera even full ticket because acha transport, acha pinda pa accommodation. You are free if you want to buy even a full ticket. You are free because ane shakawanda, ane transport, ane accommodation. Yeah. Paraipa. Right. Chido, another tengera Chido 1 ticket. Chete 1 ticket for Chido. Then I'm off. I'll sign out. 1 ticket for Chido. Tanga 1 ticket for Chido. 1 ticket for Chido. Let's come more boys, but my tickets 3-4 pana. Let's come more boys. We don't go about boys. I shall order pan. Sangawa ever take my tickets. I shall order pan. Nikuchikapa transport. Hands na mention as nduda kwenda but nikuchikapa transport. Shama de chimwe chimusagara wango vundukira kuri God to provide. Isi zvinongo ita. So, ufangara wango bweza. So, ingogara wango zara zvinoita ndoinda. You never know zvinozoita. You never know. Unokopinda mutransport zana nzvadzidzi. Transport zana nzvadzidzi kwere sitaramba kuinda mota dzangu kuti ndaenda takawanda.
unokopinda kwenda zananzva zitokuona kumberi mistidongobva muteka tega imobhozi afa kurora pano hanzi how much is the transport makombi kubva kujobek kuenda asi 400 rand kuenda kudurban junior nyaya yacho haungaihwisisi chitosiya zvakadaro munongi iwe wega unofanira kunge watopika 1 or 2 things junior munongi itosiya zvakadaro haungazvigoni nyaya iyo haungaikwanisi chitosiya zvakadaro junior munongi itosiya zvakadaro pana chinogadzirika ipapapo pana chinogadzirika hanzi ngandore zvangorega akangoya mobhozi angotengera chido cheti ndotoenda ndomboedha Shamiso weZimbabwe mumbo wanyaya yake anoda rudo Shamiso guys. Shamiso just wants love from us, nothing else. Anongoda kupiwa rudo nesichete anotambira pano but we know hedu kuti Shamiso, I'm going to aid you my sister. Mira ndipedze neticket ndobva ndakueda. Mira ndipedze neticket ndobva ndakueda Shami. Anditika guys Shamiso akauya just give a show your love guys. Mashinzwa just show your love. Indoziva zviri kuitika ndini. Me just show your love. Anzoda ticket ndikuPort Elizabeth. Tozokondinya mangwana mutsa zvanasirega ndimbotsvagira uyu ari kuSwaziland mangwana tozoona uve Port Elizabeth. Ndakatomirira moboys ari kutedzwa apa kuti pano. Moboys uyai pano ndopane mukadzi wenyu uyai pano mukoma moboys. What is the 750 kafan smelly? Ku IT it's just for high tea food and dinner. It's for high tea food and dinner. Vana vari kuita pa 5-star hotel. 5-star hotel panotozuti vakabhadhara venue mari because that venue is expensive. Or that hotel is a very big hotel. Toziya kuti vakachajwa mari. Ndakatotya kubvunza. Because handisini ndiri kuzvironga iti Durban ndiri kuzviita. Guys, ticket right vari kuya rinko mo boys. Wakurumidzeka kusvika panapa tione. Ndoda kuinda unobika. Ngomo boys time mchiti wangu noti mukadzi wanyari pano. Kurumidzai. Ari kubika mukoma mo boys. Ewa accommodation ndo pamuri kupinda nevamwe Faith rutendo chuma. Faith ye handika Faith handi uri kumazano uri kuno. Handika Faith kudingikiri. Accommodation pane marooms unogona kuzvibhukira zvako kana uchida nofara post render Thursday so that we can be beach then Saturday toita height Sunday todzoka. Hanzi vakasata mira tiri kupa 2 minutes vakasauya ndofona. Ndotovafonera kana vakasauya. Aha, thank you Miki. Okay, Miki wapinda ndiani mwana wekuswaziland neumwe angachiti ndiri kuPort Elizabeth. Port Elizabeth admin nyorai munhu wekuPort Elizabeth nekuswaziland. Thank you Miki Van Grodek. Thank you Miki. God bless you my sister. God bless you Miki. Thank you Miki. God bless you. Saka 2 akwana hayi kwa moboys nasi vapunyuka. Hanzi ndashamiso ndakati kuchema. Chi futi. Ndikaindi chiunza Shami ngikiri wa Zimbabwe. Ti Shamiso wa Zimbabwe. Ndimbotaura na Shami. Tiunze Shamiso. Kani bonza Shamiso abhuya pana katoni. Kwasara first scripture kiti tosa. Tosara ma first screen. Kwasara first screen. Kwanzi chiri kuda transport ngoma. Aiwa vachauya pakati pevhiki. Nhasi varegei. Jabata kwandisi chiri kuenda nenyaya. Tichiri kufamba kasata pedzi. Tichiri kufamba. Hey guys, mapisira kuita kuno kwasiwo guys. Tikurara pa floor masana. Tikurara pa floor. Thank you Miki. Sa uya kashamisa ndikuede pinda tuone. I'm adding you Shamiso. Madaviri zvake papa. Anga shora unyora akimukomesa chinhu zvisinga kusikiasa dairi. Uya kashami. Kosakai wanonoka sei? Ichiwa munhu ari kusiva vanhu vachitenga matikisi panapa tatopinda kuJoburg vanhu veDurban musipo. Naisekai. Hanzi handisi kugona kutaura ndingochema all the time. Pinda kashamisa kuti zotiri kuchemei. Uya kutaura kuti kuchemei. Ndazvizisa kuti udairi. Uya kuti zotiri kuchemei. Uya kuti zotiri kuchemei nai Shami. Apakaipa. Yes maitawa muri sei maitawa. Right.
paita one kudurban ndati ndakuinda zvitozozvona next time. Aiwa mikatoita pa2. Betty Joburg. Right. Ngoma maboys ndakamira unonga kupinda guys. The UK zvakare musakanganwe guys. Team UK Tuesday ndo live yenyu team UK. Mwedzi wapera guys. Tengai matickets enyu. Hanzvadzi dzangu vaya vaiti muruda matebhu. Tengai matebhu acho ndomukana. Tengai matebhu. Venue izare tizive kuti we are done. Kwasara matickets mashoma. Tengai. Yoko zina ticket rako raitwa kudhara. Ticket rako is there. What you have to do is to look for your other half. Kuhaiti, kudurban ikoko. Saka pa Garden Court Hotel. Yeah. Guys, we can't do everything today. Tichange tichindira ndichangotanga. Saka nhasi vava sekai totangira pauri neTuesday. David yoko zvina yasorted kudhara. Imimi tobatana neTuesday guys. Vese vazinasa sinotengerwa matickets veDurban tokontinya zvakare neTuesday. Andika team UK please tickets Wednesday Tuesday totaura nezvazvo. Ngatitenge matickets edu kubholuku. Hands how do we send the money? Milka Miki wants to know how to send the money. Ada kusendera mari nhasi. Milka. Saka bata Miki, if you come to my inbox, Miki uya ku WhatsApp kwangu so that I can give you the number yemunhu wachari kupiwa ari kubata mari kuDurban ivava vari kuronga vacho. Ndokupa inamba. Ndokupa inamba yevanhu vari kuDurban vakubata mari. If you come to my WhatsApp, andina WhatsApp number yangu. I'll give you number then mukwasa kulayasa kuti mari chinotumirwa sei. Right. Tishanakirwa pa yozina tishanakirwa pa Durban apa. Hanzi tokumbira WhatsApp link isiwa patabhadharirwa. I think zvaku admin yenyu ngaichivhura link vabhadharirwa voenda kuya kwabhadharirwa. Vabhadharirwa voenda kuya kuri kubhadharirwa kuya. Hamino zvinoita zvamisa sei. Right guys, tobatana neTuesday ndika. God bless you. Love you. Signing out.